iri kusvika kuno. It's okay. Hello. Hello. Hello, Manyengavana Emily, how are you? How is Botswana today? Abraham Sibanda, brother, how are you? Clarice Munemo, Chivandire Jirisei Bianga, how are you? Murisei guys, I know kuti vanhu vakawanda vari kumabasa. I know kuti vanhu vakawanda vari kumabasa guys. Sibongile kuhlamisi unjani sibongile unjani. I know kuti vanhu vakawanda vari kumabasa guys. Tongoita zvevanhu vanenge varipo ivavo. Handiti tongobatsira sister vanenge varipo ivavo guys. Dei Zuka kambopama zvakaita nezuro. Zuka imbopama zvakaita nezuro mbonova kana vhiki yese timbona dhananda sei. Imbopama Zuka yavakatamba nezuro yatimbona kuti vanhu vanoita sei. Zuro kusuka kugadzisira isaisi. Right. Guys, chingote guy at least tikone 300 chat. Zvino muenza angauya here kuzobatsigwa pane vanhu 100 yakuma 134. Chimbotega nai guys, vanenge varipo vari kumasikati ayo. Ndauya masikati kuitira kuti usiku ndipe handiselina time yavo. Ndosandati rega ndipinde hanza zvipamwe. Aiwa zvinopamwa. Kudhara maerera masei kusina Facebook. Mozviitisa kudhara yesterday yewe nawe tendai wewe molini koenda kurova kudai. Newe molini. Haunyari sure. Tatende. Shokwadunga rova kudaro kurova kudaro nawe tendai tatenda sure haunyari. Uri kuiteiko maswana? He tatende. Kurova kudaro ndipoka ichibhodhoro cha wakakora cha month ku UK ku. Wakakora cha ndakwenda tena uri kuma live shamwari wewe. Uri kubasa shamwari ndiri ma live yoshanda. Ndipe mari yangu ichibhodhoro. Bhodhora mutero wopera kumwedzi. Right. Guys, chingote papa 162 chingote gaitike chike pa 300. Muenza angafambira here 162. Kudhara maerera masei. Yes, Grace Murira kusina WhatsApp ne Facebook. Makutoja ma addicts e Facebook imi. Ngambo dzima vhiki yose. Tomanya tonotaura kunonzi ku Telegram. Patanga tiri zuru. So ndakakora ndiri ku Telegram. Ndizvimwe zvimagroup zvandakajenisa ku Telegram zuru ndakazvitevedza ndida kunyatsaona kuti kunomboita nezve ndakatozozviziva nezuro kuti ndine zvigroup zvandakajoinisa ku Telegram uko. Ndasingatozvizivi.
vanhu taperegwa unobaya foni wabaya zvefoni wabaya foni kune vasingaoni matv nezuro makadzidzira kuona matv nezuro makadzidzira kuda kuona matv nezuro kune vanenge vasina kujaira kudi kuona matv hanzi makachena Felicitas ndakachena inda ndichitozvibikira mafuta angu haitozvibikira mafuta ndichitotraya recipe yangu nyuwani yemamwe mafuta aya ndatobika aya ndatoisa patrial ari patrial and error ndakachena inda ndichitobika mafuta angu hausi kuda kutopfeka kepu kuvhara musoro kupfeka kepu kuvhara musoro ndandichitozvibikira mafuta angu andichitotraya and error ndichitobika vanchitoona mafuta angu aya manyuwa kuti haufa katona chabuda zvisingatoiti handina kana tombochena ndandichitoningira ukatasa kumeso kwangu uri kukuona zvakwakaita ukatasa kumeso kwangu uri kuona kwakaita kayelo so kakaita kaorange kayelo because ndakatozora kongosheni andakatozorai hanzi kuTikTok kukanga mwana hayi kuti kune TikTok zvasuru dei ndakatozvindira kuita TikTok ndagatsa zikuita ma TikTok video guys ndoda kutodzokera kuita ma TikTok video nainda ndoshaya ndoda kutodzokera kuita ma TikTok videos angu nandagarisa guys apa ma followers nandawanza ene nandari ma followers wopa ku TikTok guys vanhu vakati sisime ndichinjaiva singaiti guys vanhu vanenge vasingazivi kana ndichinjaiva ku TikTok ndichito exercise ipo paya hanimona vanhu vanenge vachitoseka vanenge ndichitotira nototi ende vanhu vanopeka shu vakutoseka kuti mujaiva inde ndichito exercise because ndiri munhu ari active guys indiri munhu ari active saka ndikatosvika panojaiva ndotozhaiva because the body inotodonha chiti tumafuta pakujaiva kanozoita ikoko ndinoita active kudarika munhu wese anenge ari panzvimbo ini guys ndikasvika panzvimbo penyu kana kumapati kwenyu guys musara mubvunzawo kuti varidzi vepati nevapi kuchifungidzirwa kuti ndini muridzi wepati animaona because ndinosvika ndobva ndatora spotlight ndakutorova jive ipapo zvokuti musara makatisa kuti ine chizati ndiri kuto exercise ndozvoka ndakatogwinya chiwa kuti ya ndayerera siya zvangu zvaita imi muchinondokera kasi guys hamundizivi zvakanaka ivi nezuro cho ndakaenda kunodzika jive kuTikTok uku but ndichadzokera ikozvivi hanasi ndodzokera kuTikTok ndakatoda tisvike 300 ndodzokera kuTikTok manje hanzi hazviiti zviya zvarudzi zvokusati takatasana nevarume mudzimba ndozvisingatomboiti manje ndozvisingatomboiti hazvitomboiti ndozvisingatomboiti zvosatasana nevarume mudzimba mumwe nevamwe kwavo ivo kubhawa isu kondinyoshe nenyaya madzoka naye ndodzoka naye rini mangwani nhasi pana nhingirikiri pana andiselina manheru saka chaya naye mangwani baba perfect anzi Meritongo ndiana anonzi Meritongo atimuzivi tutonzwa newe kuti anonzi Meritongo madragon asangu maanenge muchimona rapaka madragon ari ndeye vanhu akatengwa neumwe munhu ari kuenda kwakomana vemurodhi vaya kuna nabhuti vedu vemurodhi esi rasa mambwa andiona ari kuenda nabhuti vaya hanzvadziri dzemurodhi dzatobikira chikafu chiya haasi angu handitengi madragon ina handimwi dragon guys handimwi dragon ndiri munhu wejimu handimwi dragon and don't drink dragon ndomwa Powerade neenergent ndozvandomwa handimwi dragon saka akatoungana ipapa pavanotozviziva kuti ane varidzi vako ari kuenda kumangwana kurodhi uku kunopiwa varidzi vavo saka ndakangomatengawo pakangoya mari yacho ndakatega ndigari ndatenga ndobva ndangomatenga ndikamakanda apa amaona hanzi skin ball skin hayazowedzekwa nekuti ndakazora hani mukona iloshe kan tatenda skin hayazowedzerwa nekuti ndazora lotion yangu pane inonzi lotion yandakabika aiwa tererai guys tanya chimbonditeererai nhasi hazvisiri zvanyaya yakaita mukutoona kuti zvakasiyana tarisai zvakasiyana yakaita kaorange so handiti tarisai uku zvakasiyana nemuri kuona zvakasiyana apa nokuti uku meso kwangu uku ndazora cream yangu imwe ndakagadzira so yeturmeric saka yamuri kuona kaita orange iturmeric yandazora iyi iturmeric muzukuru wakwagomono yako inbox kuwhatsapp totaura iturmeric precious itori turmeric iyi ilotion yeturmeric yandakagadzira ishi ndo yandakazora ishi ndinozoibvisa manheru handi ndakugesa ndakuzora ndakuzora ishi yandabika nhasi
andikuona iyo yanda chibika yana chisapa trial and error yabuda andiona ndo yandichadi ndo yandozosora manheru ishi andiona iko zvino ndikumbo try saka ndakamborega mafuta ndakamaisa pa side because ndikuda ku try chi aya ndiri kubika ani mazvona ndaida kuti maisa turmeric uri rakona ungashunga right which you want to try also ndinoibika itori cream yandakabika bianca turmeric nezvimwe zvinhu zvandakaisa mukati momo turmeric nezvimwe ndakaisa mukati right gaiti mutanga nenyaya iyi tosara kutaura zvimafuta kunonoda kutaura zvimafuta turmeric yacho ndakatoishandisa kuisa cream yandakatobika ngoti ndagara pasi ndenda kusaridza imoni ndakatoitrya ndega kwai ndozvinondokupai marisi pangu unaiwe time mpinga kwai inobigadzikwa sei yezvo unotenga kwandiri sure ngati ndikupe recipe iwe kwana iwe then ndakaigadzira ishi icarrot oil ishi icarrot oil ishi organic icarrot oil ishi icarrot oil ndakabika ishi yatoipa market ndatasagwa ne2 dzatotengwa dzafamba dzaenda mata uri kuisa WhatsApp iri wrong WhatsApp yari kuisa WhatsApp iri wrong ukaisa WhatsApp tatenda ndachiziya akamunhu kangu aka ndaitozviziya aripi mandopina kamunhu kangu aka ndaitozviziya kuti ari kupikwa unokwesa WhatsApp number iri wrong uri kuisa ku WhatsApp number ipama shows iwewe uri kuita ku WhatsApp number kuma shows hausi kuisa ku WhatsApp number yangu inini personally saka andioni because andivhure inoshanda pa show chete handika carrot oil hanze yaitsvukise here unotsvuka zviri natural unotsvuka zviri natural ndikuti ma organics saka organic chino ukazora ukatsvuka ukaita popo ukaregera unokodzekera paposheti yako haudambuki kumeso hauna bundura unoita hauna mavara into clear mavara ese these are organic andichimaona iyi carrot ndakagadzira ishi icarrot ndakagadzira iyi then iyi ndakagadzira ishi andichika lightening oil this is a lightening oil ishi iyi ndo inonzi brightening and lightening oil ishi vari kutsvuka chako vaya sesu totozora iyi takuvata tozora iyi toda takazora ishi usiku masikati tozora lotion yachona anditi masikati tozora lotion yedu ishi andichika ishi lotion masikati manheru tageza kechitu tozora chi iyi bleaching ini hatita kuna chinonzi bleaching whitening andika whitening wechi chinonzi bleaching whitening. Thanks Tatenda, thank you Tatenda Molinox guys. Mise wa malafu ni malafu pa comment yo guys. Kwa ndine 1110 rand yangu yakagara mu account mu yakamirira zvibodhoro kuti ndifadzane nemine Friday. Moita godo, musata godo ini. Like ayo pa comment yangu iyi. Like ayo comment yangu. Animona do lightening cream. Antika carrot oil inokugadzira futi zvakare igokuti tsvukise zvakare. These are natural, these are organics. Then and then choose ndaita inasi ishi and then asana ndombesale bwana mazvona ndakoita yangu inini neya mai mfundisi vangu shoma because ndinoda kutry skin yavo vane zvimwe zviri kuvanisa ku skin kwavo saka ndakati whitening not bleaching akuna chinonzi bleaching whitening kana kuti whitening kana kuti lightening bleaching yekuti ase saka ndakwesera half yangu half ya mai mfundisi ni try I am my potatoes these are potatoes andabika nayo cream ishi yekuzora ma potatoes try nhasi I tried it today this one yabuda so ndangoita yaramba kuzara because ndakamura mai mfundisi wangu vakaimiriro vachida kutry because ndakambobikira shoma last time yakavashandira zvekuti saka vakandibikira saka ndazokamura ndiri kuidawo hanoona saka ndakamura itori ma potatoes nezvimwe zvandozoisawo mukati momunhu zvakawanda asi potato iri skin pigmentation, black spots, mapundu anokunetsa kumesa acne vanozara mapundu. This is for you. Kongoshen ndo yenyu. Andi mashona. Vane pigmentation, vane mapundu, vane mavara mazivara neta kumesa kana chichi. This is it. Ish. Anmoona. Na iwe dwe inoti muye ku inbox moda ndibvunze pano. Ando na potato sai. Asindo seisa wangu zvandosisa kuti nuwirira anmoona. Ato na potato sai. Ndatoigadzira nhasi ishi ndatoigadzira nhasi chai ishi ende inotobatira nongozunza kunge mune kavhiksi kunge kachi anditowana kuti ite kasmell
tumopo handizivi tumopo zvemopo handizivi hangu handikunyepa handizivi iyi hanoona saka mangwana ndinenge ndichigadzira imwe handichagadzira yerice handichika mangwana ndichange ndichitry imwe handichagadzira hanzi potatoes inoshanda sure smell yes potato roshanda potato rinoshanda kwete zvokumbonyepedzerana zvokufungidzira potato rinogara rinoshandira hanoona paskini rinoshanda it's just that kuti vanhu havana patience chete andati akadosora obva hanzi sai makontena madi ichi chidikiwa nichi 250 mils handina kuita 500 ini 250 mils kwanga iloshe inozora mbiri wese zvino kana kadidi kunozora sei hello kola hello Steve from DHL. How are you? Good, and how are you? Good. Can you do me a favor? One of your shipments is stuck in customs. I beg your pardon? One of your shipments is stuck in customs. Which one is that? This one is going to Lubansi. Why? All I need is a check copy of your ID. Are you able to WhatsApp it to me that I can send it to customs? Okay, which number? On which number? The number that I'm phoning on this one. Okay, so okay, let me just send it now. Okay, thanks. Okay. Ini ngikiri DHL kwai kune customer yangu yakatenga mafuta kakawanda ari kubhotwana kwai zvastaka pa customs tisendero ID yako nai sorry akosha mwari kana uri wokuningikiri wokulovatse uya hanzi ndiwo une password rega ndibve ndaningirira ndaseva namba dzangu ndivape ID yacho vari kuda ID hanzi zvinhu zvako zvakastaka paboard apo ndivapo ndibate toni DHL ndivape ID yacho DHL hanzi zvakunakidza izvi mbatatisi inoshanda manje mbatatisi izvi to DHL wacho kungoti vanhu kwaskindizi ndo yakaita sei aripo emastretch marks kana uchida Hilda ndokubikira handisati hangu ndamaisa pamaketi asi ndinomabika emastretch marks aya ina handina stretch mark ndakangomabika ndakashandisa rangu gaba akangopera fast ndichibva ndatosiyana nawo but kana uchimada ndichokuitira emastretch marks ndokuitira chaiko Blessing kuseri uya WhatsApp yangu 064-895-4837 guys ndokusori ndipewo 2 minutes ndisendere munhu ingikiri ndisendere munhu uyu chitupa chari kuda ichi ID yacho ndobva ndafonera mai vari igwiriri guys magwira aya anobika lotion pandozokudzai panchiti organics mime mchizviramba ndakutaridzai magwira aya carrot iyo ndakutaridzai maiona ndikubika lotion yecarrot yacho mangwana ndichibika lotion yakafanana neiyi yecarrot kamchina ndinokupai ndinokubikirai toshanda tose kune vasingashandi vavaya we work together I cook I send to you antika you sell ne percentage yako antika watengesa ne percentage yako wondipa yangu ndodzosera yako inde ndichibobika chikusupply andiona I just cook maningikiri ndichikusupply iwewe ende usambovhunduswa uchinzanzi kwai kune munhu achaitikwanzi ndazotsvakumesa kuna because these are organics magwiri macarrots maorange andika malemon andoshandisa inini andichika ginger andimaona honey turmeric cucumber ndozvinhu zvandoshandisa inini izvozvo ndozvinhu zvandoshandisa andimaona ndozvinhu naindiudzewo ndozvinhu zvandoshandisa izvozvo andimazviona saka kana uchida kutengesa asi it works wonders kwanzi potatoes rakabikwa iri kana kuti mbishi ini zvangu ini madhayaris diinikiseka iniposendera uyu munhu chitupa nacho mufoni mangu zvoda ndikupe recipe vanoda anenge ari kune imwe town ndobika ndosenda motengesa ikoko andika tokupanana percentage anditika
ini ndechibika chikusupply ini mamwe chizvitengesera ndoga asi ndoda kusupply akawanda kuda kuti aende kuuk yuko ndokuti angaende kuuk necanada neaustralia kwavari kuuya kwaiti anoda kunovaremedza mutoro woenda nawo vonotengesa kukuita ndasabhadhire shipping pati tu mangwana shamwari zuka achavhari facebook yanga iri mistake ndiani kwari kumbovu ndikuda kumbotanga ndatumira munhu chitupa nombomira kufona andimaona ndinotsvaka chitupa ndimupe muchitupa chakewo right chia tipinde munyaya yamai ava guys regai tione kuti vave on izvo ndikuvafonera direct okay 063 You have reached mailbox now. but mai ava ndavasendera message one kuti ndikuinda palive nenyaya yenyu asi varokwa nemurume ini voice note ravo iri inzwai voice note ravo indarikonewa voice note ravo ina handisi ndandawana interpreter panapa iyi aisi voice note iri voice note ravo iri iwayo Sisi abantwana umkhulu una 19 nelo intombi second born una 12 then ibengulo una 7 ubhutiza lo nedibana naye ngo98 ne sathandana sachata ke musmo 2002 ne sehlala kwabo nguyedwa kokwabo satuchata kuthi ngo2002 sahlala ke phako sorry sihlale 2003 first born yethu ngaka 2002 sashada ngo2003 ngoDecember sahlala ke mosi sahlala nje 5 years apho masahamba sozibhodela ingxaki ndizoyikwasela ngexesha sesiphumile ke usisebhodini yabo waqala wachita wathandana njengoba sihlala kwesistrato ka number 42 wathandana nomntana ka46 which is kunendli phakathi kwethu fine wathandana nalo mntana ndamane ndiva ke mosikabantu mina ndamane ndiphangela ke kungene shift xa ndikinight shift xa mntana mane ezolala apha and ke ukafumanisa into yokuba umntana unesikezo kusezibonakala siyapenika yabo kwahambeka ndanalo mntana lo wesibini 2009 isaqhubekeka lento yakho baqale 2007 kwavakala into yokuba umithi naye lo mntana njengoba ndinzima mna and uyageza ke ngoku xa ndibona isitrato ndifuneka ndingumfade ndibuye endlini ndiyakhumbula ngenye imini ndandisiyecaweni ngaloo mini ebuye endigezele endleleni ngempahla yam endiyinxibileyo akwabinanto uyebhutile mxelele xa ndithena ndiripota ngalo mntana iba ngathi akho nto yenzekayo uvala umlomo wakhe ndiqoba iyandistressa le nto and abantu bayaqhubekeka apha ekuhlaleni bayathetha and ngokufumanisa uba ingenwe nayifemeli yakhe lo mntana yabo sadicide uba masimuve ke apho wabe eyibona ke ngoku naye uyabo because saye salwa nalo mntana siwahamba wonibamba kakhona amapolisa kade emveni koko samuva apho sazohlala kule ndawo ke ngoku siyithengileyo sathi ufika kwethu apha sakufike 2010 sathi ufika kwethu apha sahlala ke saqhubekeka guys inikaze ndawo hapana indangu wakuti baba wakachita vakanyenga munhu wepanext nyashi yakareba mina indibvunze akutiko hello miro kadaro ndikuya miro kadaro
sorry ndadzoka sorry right naitendai hanzi chii saka hanzi ari kutaura nezvevana vake first. Right. Okay, saka ari kutaura nezvevana vake first. Hanzi ndine vana ane 19 years, 12 years ne7 years. Takasangana nemurume uyo in 1998. And then tikachata muna 2003. But then our firstborn child akaitwa muswa 2002. Yeah. Saka takagara tese zvakanaka 5 years, and then he started cheating. He started cheating, and then he cheated with our neighbor. Ari number 46. Sisi taigara number 42. Akachita neighbor inogara number 46. Saka kana ndiko night shift, ndichienda kuma night shift, musikana yeye number 46 aiuya kumba ipapo all the time. Saka ndainzwa vanhu vachitaura kuti murume wako akuita izvi, murume wako akuita izvi, but then I didn't really quite understand kuti chii chiri kuitika. Hanzi musi wa 2009 musikana uyu akaita nhumbu. Saka and then she got akaita nhumbu na 2009. Akauya murume wacho akaapologize kuti sorry, please mukadzi wangu, please can you forgive me? Forgive me, if you want toita sei tinokwanisa kumuvha toenda kunogara somewhere else kuvanhu vasingatiziye. Tikanzi alright, ngati move. And then they moved away and kuna 2010. Saka it was fine the first few days when they moved, but then zvikachinja futi. Now he got into an affair with a married woman in that area. So he had an affair with a woman in that married woman in that area. Like away, and then when he was away, he would only come by my weekends, like Saturday, Sunday, or month end. So all the time. And one day I got home, he was asleep. Ndikatora phone yake, ndikaila number. And he had saved it under boss wake, zitari boss wake. But then I managed to crack kuti aisi number actually. And then ndikamfonera mukadzi ndikamubvunza kuti ko chichi uri kuiteiko nemurume wangu. Zvikanzi sorry blah blah blah. Zvikanzi how do you feel? I'm in a lot of pain with whatever it is that you're doing. Ko uri kuitira izvozvo. Zvikanzi sorry. Zvikanzi aiwa ndoda kuudza murume wangu. Zvikanzi no, please usamuudze murume wangu. Zvikanzi I will stop. But the woman haana kustopa. Saka mukadzi uyo went ahead and spoke to the husband behind this woman's back, because they never stopped nemurume wake uyu. Saka murume wacho akauya during the week, because normally used to come weekends and month end. Akauya during the week, and then akawanda mumba. This woman was now dropped off nemurume wake uyu, and then the husband akamuona. And then when he got into the house, akamuona murume wacho tari mumba, akati koma vakopi, zvikanzi ndauya panapa because ndanzwa kuti uri kuura. Saka it's true. Skanzi aiwa zvikanzi ndakuona uchidropa off nemurume uyu, and then this woman has already told me kuti chii chiri kuitika between you and this man. Akabva ati sorry, but I will try and stop chichi. I won't do it ever again. So this cheating thing went on for a very, very long time. But then the thing that really broke me the most was, I think the thing that broke me the most was in March 2009 when I got home and I found him in bed with another woman. And in front of the kids, it was during the afternoon, and then I asked him, why do you keep doing this? Sorry, stressy, and charge it futi, please forgive me. And then they are really getting, even the young one, this old one is now even wanting to use my drugs. And collapse and stroke. But then he still asks for forgiveness. I've called my families kuti vauye kuzotaura naye kuti azame kuchinja, but haasi kuchinja murume. Saka ndichaziva kuti ndoita sei, ndokumbira rubatsiro. Alright. Kune muchanisa Ndex kuri kubvunza kuti tendai aenda kumberi asi magumira pakumuvha to yenyu place. Yes, ndiye interpreter. Panambo cha live nchiti ndokumbirawo munhu anokwanisa kudi kubatsira neku interpreter. Ndiye auya, saka ndamupa voice note racho
ndamupa voice note ndakapiwa nekuti ndakaona kuti kutaura handisinyatso kugona zvakanaka saka ndapa atendai ndiyatozo ndikati iterera voice note iri kuti kuri kunzi kudii ugozotudza ende kana mukadzi uyu achinge auya ndokumbira kuti ugozodii ugozointerpreta uchititaurira saka ndiye angauya saka pandikushaya kuti vari kufamba sei because ndavasendera message ndatovaisira voice note iri sorry sisi wabe mali izolo ubone ukuthi ade kungena network izolo Facebook kade ngekho i-down Instagram i-down WhatsApp i-down so bavulile ekseni namhlanje so I could not do as I promised so this let me answer with that do as I promised so this is what I'm going to do around 3 in the afternoon if you are free yikho manje ngizofuna ukuyenza i-live yakho and then ngathola umuntu naye umuntu uyasicosa kahle so uthi uzo-interpreta ukuthi kahle kade kwenzekala ukuthi sisethu sibone ukuthi sizokunceda kanjani wabona so angawoma 3 if you are there please just tell me now ukuthi uzobe ukhona so that we can arrange akavate ndiphindira wapha okay sisenkosi ngizakwenza njalo nkosi hanimubona saka ndikuona tiko zvine zvameno chichikuitika foni yake yanga yakadi foni yake haisi kupinda yakavhara mheno kuti kwaita here hondo nemurume kana kuti ndataura naye manje kuma12 ndipo ndataura naye kuma12 saka tendai kana asati ndamisira message ndaisati yadeliver ndatotora kufona direct iri kuenda voicemail I don't know what is going on right now tongomirira kuti yauye semunhu andataura naye kuti ugadzire na 3 ndangoti kudani ngariyo saka tindo kana auya ndokufonera handitika ndokufonera saka maiwa nyaya yagilibert taida kutounza murume wacho pano iye muSouth African taida kutomunza pano murume uyu tinyatsokumubvunza nemhaka ye ari kuchita chiurira mukadzi wake achimitisa vanhu kunze zvino mukadzi wacho achabatiko last minute but anyway uchauya chete nokuti wanga achibongomora mhene zuro waichema kusera zuro waichema singaite murume uyu saka ndofanira kupedzisa hangu pati 2 tichizomirira hedu hanzi the husband zezimbo no the husband is South African South Africans totovaudza pano pashow guys South Africans kungoti hana zvangatiita murume zvangati dhuri nofuti nokuti pafoni handimaona toda tomunza pano tituita show inonzi kudi ratotella ndio ratotella unzi kudi inonzi chikwe mashow yayi empakatini tongoiti empakatini handiti zvemusociety maSouth Africans ese vari kutoya pano mukadzi ndiye anotifollowa ndiye auya nenyaya pano saka sitongoibatawo zvatongoitawo tongotifonera baba tovabvunza kuti kwemise muchiita zvamuri kuita izvi kana tikatuka kana vakatihwisisawo vatihwisisawo nokuti haneno baba vanesa mukadzi ushu anomaona right saka regai ndifana kuendera mberi nenyaya yangu pati tuwasipa hava pachizongonawo riatsotella nzo mujolo 99 majolo 99 hanzi masasko kujola kutendeka kashoma zvichida kuti masasko here zviya varume kuningirira kungotendeka kwakushoma varume kungove honest kwangove kushoma zvichida kuti South Africa kana kuti kudini vedu saka ukaona kone murume wako gaizika anonyatsa kuhwisa singakuchitira singadika tenda Mwari chwa imi vanhu pfugamai mutende Mwari musimudze maoko kuna Mwari kuti Mwari tinokutendai nokuti zvokwada ndikunyeperi kunzoko yangu vemijolo wajola na Peter wajola na Doni wajola na Gordon andimaona zvichimwenda zvakadaro antimazviona yangu vemijolo yoga kunzo kuzibaba nhasi chako nhasi ndikutozvibvira hangu kuno wodha koma kusaini ndichitireka ndinze zvinhu zvakana ndichiendisa kubasa kwangu ndikunosiya zvinhu zvazviya pamarobhosi rimwe zibaba ziguru kundibloka bvara ndibloka pamarobhosi zibaba imizi wombe riri kuma-60 chaiko kwakundibloka marobhoti akanga achidrivhas mota memwana zvokudenda ndiri vanhu vemujolo itatojolela baba vaya handimaona saka baba yetu ndibloka baba yakuti haungaindisina ndipa zvenamba yako ndipe namba vakuti ndirasira chibusiness card chavo mozanda zvongotora business card izvozvo kunyesana kuti baba vadotonjerera vakatondibloka parobhoti iri kuchinja handichapesara chinja nangomira pano nangoti ndichingotora kadhi rako dai ndichidonha kutonesi chakutonesa baba vakuru vokuti vancho rine vazukuru hanimunoona saka mukuona kuti mujolo uyu kauyu undoshiya kutoita sekuti upere zibaba ziguruguru saka ndoshaya kuti baba vakadai soda zvibvunza ndoka babava saka but amen antimazvona saka mujolo ndozviri kuitika saka chirega ndikonyembera nenyaya yangu nokuti mvemazaku zvakam ndanyengwa fei nhasi chechei baba vakurukuru chaivo zvevana vadiki vamwe vanongoti nyika tapasina zvo because tinongoti rafutsekewe handimaona ndikutaura munhu mukuru wokuti ari kuma-60
handika saka dari kumasi achidaro kokuzi ane mukadzi nevazukuru nevanakawo kokuzoti vechidiki vanotojola sei mujola stick wacho wanyanyisa vasikana wanyanyisa hanzi we thank God we think okay I've got a man are honest mwari akuitira zvakanaka sikana zvako mwari akuitira zvakanaka murume kwa zvako asikana zvako isi hatichotauri right regai tinde kunyaya yangu ndakaguma pakuti chi guys ndakagumira pakuti chi Amadeo madi kundipe nyukadzi dzitangira ipapo andakuza kunorida nenda ndichitoziva ndakupa kadzi racho na wadi wazonofonera na baba ngoti ndini uya makasakana pa marobots ani mazona saka ndakagumira pakuti chi guys ndichindirangaridza iti ifambe mberi nenyaya pati wani iripo ngilili uchaita iripo panapa nani guys ndakagumira pakuti kudichitaura izvi ndifambe mberi nenyaya hanzi kana muri machita zvinooneka kana maike umwe anenge achitongokuda asi kuti riri shavi dhimoni mamheno zvazvino zvamunoita imini okay father right father daizera akasvika muno murastenberg aditi zvandakakudzai vapiwa vawana basa papai vawana basa tondifonera kuti aiwa basa ndadi basa ndatoriwana kunoka ndatenda nambuya vangu vaenda manya kuna mbuya vangu vaina matekushaika vava vedu mweya wavo gauro vari muzororo ndasvika papai ndadi ndafara ndavaudza vanamata vedu tafara handimaona tafara kwake father diaries vatoya kuno kuva vakutogara kumba ko uya mukomana uya akavapa kuti ndiye munosvikira mba kwedu mai vacho vati gara hako pano umbogara pana panditika kana zvazodi ivo vagara kumba kwake vagara kumba kwake vanamboita vhiki vakati ninosha zviri kundiomera kuti nyese kusununguka panapa chinditsvagira dining room ini zvimari zvezvana ndakasungirako zvadaitengesawo tumazitye zviya ndobva ndavapa mari anditika ichonile wana uchodenjani masivanda ndobva ndavasendera mari vawana dheni so vawana dheni anditika kuno kunonzi kupusa nengi kumarizevha marizevha emuno muSouth Africa anenge ari marizevha asi zvese ameno tikati marizevha pakuti chi asi zvezvangofanana ameno handizivi vawana iko kunonzi kupusa nengi kutize nekupi nekubasa kuya kwavari kuenda kwakuya right vatowana room yavo paya vawana room yavo vakutogara muroom muya aenda tosendawo mari kuti vabhadharika fomu rabha ndavapa vari kuwata mufomu rabha iya hantika vari kuwata fomu rabha iyaya aindasara zvekulimpopo hantika plus nandine mwana ndasara kulimpopo ikokoko tasara kulimpopo mwana aenda kucreche ikoko ndasara kulimpopo ndikuti madhirangu vari kuno vari kuti madhirangu vari kuno havatoita mwedzi wokutanga mai mwana vahora handitika mwedzi wokutanga vatopiwa contract of employment yavo iyaya inonzi zvokunzi trial ndorotozokupa pemeno pamberi apa inonzi trial period inonzi kudiko meno grace period ameno iyoyo animaona vapiwa vauya kulimpopo kuyaka vakwira vauya kulimpopo tafara tavaona zvakanaka haiwa vauyawo zvoshowawo nemari tatoendawo kubhengi zvakanaka payawo kubhekasford kuya tanotora mari zvakanaka zvinhu zvatofaya zvatodididi mai mwana ndatorongawo ndikati right zvototosvika probation good that's the right word probation ya zvikanzi kosaka maikati hazviiti mwana kuenda kuchikoro kuti ndigozouya zvamaita imimi kana mazouya antika kana mozouya kuningikiri ndakuzouya next month ndo pandichazodipa ndozona ndatenga musatenge chinhu mumbao imi munongora vamvera pei ipapo kana ndazouya ndendozona totenga chii abo paya vadzoka imwe mari ndasigwa imwe mari vatakura vaya nayo baba vari right zvakanaka vari kushanda tikuita zvakanaka ndikuitawo madhiri angu ndikokuya uko andika hapana ndamboti ndaudza because ndasandanyatsa kuve shuwa zvese ndanyatsa kuklika kuti zvesho shuwa pakushanda ndaiti ndozvi kana vanhu vazonyatsa kusaina permanent ndopanozoziva kuti zveshuwa basa radi basa ravapo saka ndapana ndaiudza kunze kwevanhu vanaigara navo pamarooms ndonangoti vakuwana basa ndisingazivi kuti basa iri handizivi hanimaona saka vaingofanira kuti zvatoita chichi probation kana vanotozoita permanent right 2 months mwedzi wechi2 vadzokazve handina kuinda mwedzi wechi2 vadzokazve saka mwedzi wechi2 zvakahoitika maindi zvekudai so kulipopo kuya kwandainda kuya ndichinda ndichidira ndika pane mukadzi wandawirira naye ishanda pane chimwe aishanda pane mwe kwakune crash 1 yanga iri hombe muzoti kana kukaita crash 1 munharaunda yanga iri hombe zvisingaiti yanga ine vana andika vakawanda saka mukadzi naye aishanda pacrash apa ndaiwirira naye sezvongoti taingozi aiuya achitengawo masike kwandiri ndobva nditi ufunge ndaita dambudziko andika aishandapo mwedzi wecrash aigara kuJoburg zvikanzi ndaita vanokuti kana uchigara kumarisevha kuka kana uchireva kuJoburg vanokuti kumahoweni zvikanzi mwedzi wecrash aigara kumahoweni kuvarungu
right? Zvikanzi shamwari vanhu vandoshanda navo amene zvaitika munhu achishanda naye anakuya uya undibatira ndikati ndinonipa mari handiona ndopa upenyu hwangu hwese ndofunga ndopandoti ndakambotoshandawo upenyu hwangu hwese pamunhu iyeye pakreshi ipapo handisandamboshandira vanhu handisandamboshandira kampani yavati vanhu ini personally right ndaenda kuningikiri kukreshi kuya kaina mbotishovhe saka mwedzi wandefa kuya ndakuzoya because ndanda kuenda pakreshi paya pandidzisa vanhu vekreshi paya tichimiramira tichididi tukreshi kuya handi mazvona right 2010 ya 2010 nokuti ndokuvamba kuitwa maworld cup ebhora here kudii hanimona saka isitadzisa zvada zvedu bhora kaizvi zvatamba pakreshi bhora ini ndikati idea du kune uyu wangu ikati iwe shamwari wona vana bhora vakuita world cup vanhu vekune dzimwe nyika vakauya hatinyore tsamba tipinde kumashopu kwatinodi tinoona kuti chakumbira donation titenge kumutsa timu yedu yebhora pano yevana vadika handika uya bvuma tainda zveshwashwa kuruze kutaundi kwekwa yemureserva yaya tasvika tanotaura navo zvakanaka tapiwa zvatapiwawo makandotengera mainfomu yevana chaiwo webhora nemashuta tichichi zvekutofaya muridzi azouya mwedzi wechi3 ina ndakuenda kababa wakauya mwedzi wechi2 mwedzi wechi3 zvakare handimona ndakatotega ndichigara contract achipiwa permanent tione vanopiwa permanent kana vanopiwa vanobva vaterminated contract ndozodini nozvougwadza kuti uinde unotenga mubhedha uku wosvika unzi havana kuzopiwa permanent saka ndakangogarira vauya mwedzi wechi2 mwedzi wechi3 futi vadzoka haisi kutoita business crash handimaona zvichakuita zvecrash apa ndichitengesa hangu ndiri pacrash ndichitengesa ndiri pacrash ndichidaro right mwedzi wechi3 vazouya vati ndatopiwa tsamba yekunzi nemusi wemande ndiinde kupi kunosaina mapepasi angu epermanent ndikati iwe mwari makanaka saka zvatoita zvikadzaka zvatoita aiwa kalaifu katochinjawo guys ndakutomuka makuseni ndichitofurayawo ivo kuya murumu muya ndakutomuka makuseni mai mwana ndichitofurayawo bacon nemazai muri mu1 room zvamimomo ndakutobikawo sausage mu1 room muya handimaona ndiri customer remember yana mai vaitengesa mubora vaibika vaibikiri mambora kumadziva kwako ndandisikasabati mubora handi ndakudlawo zvinonzi handi mashona right nokuti mari yanga waiuya kavotisira life is very cheap kumareserva life is less expensive kumareserva town iri kure zvotokafunga kuenda kutaunika waibhadhara 30 rand kuenda 30 kudzoka imagine time iyoyo iko zvinofunga yatove ma60 kana 70 kuenda kutaundi handimaona saka wangosakwanisi kuti ungofunga pa saka zvinhu zve zvakangochipa so waigona kungoswera masati chingona chingwa chako nemazai handimazvona woti cold drink yako ndiyo yataingoswerera cold drink takamwazvi nokuti hakuna zvimwe zvakusa zvana KFC tasingatoizivi chicken licken nando zvava zviri kure hakuna munhu aindako right saka mari ndandinayo zvinhu vava vachilipawo mari ndichisungirirawo vachilipawo mari avazouyawo vatira mapepasi angu paya zvikanzi munhu yati uyawo utise chispasi permit uko kuningikiri kuhome affairs vaindawo zvishwa zvangu hazvina kutombononoka hazvinamboita kana 1 week anga atodzoka zvatove bho latopadatoraitika kabho kukreshi yako ndazoti ndazokonana nemukadzi uya mai mwana anga uda kunditonga uyu ndikati wakaiwowa pasi pakowo pano iwo ndoshandawo tose tikungokora ma6000 panapa saka uda kutaura kuti uda kunitonga hazviiti nobva takonana paya nobva ndatoramwa handimaona ndaramwadaro muridzi pakauya akati aiwa uyoya madhuve ndainzi madhuve koko madhuve ngaadzoki handimaona madhuve ngaadzoki pano nokuti yakanga reject up zvinhu zvanga zvachinja pano vana vangakuta muzati kana uchitaura nevana vataura chipedi chiri deep unopesera ungotaura nechirungu handimaona saka vana vanga vatove active pachirungu vabereki vave happy apanitsa paya ndaona kuti handingatoriri munhu basa rake plus handisi kugarisa nguva yakareba ndichishandira vanhu handizvigoni zvokungotsugwa irangu handizvikwanisi handimaona ndobva ndati no iye ngaachigara ini hazvichaiti ndinotinda kuti kumurume wangu manje mwedzi wechi4 vachihora mai mwana vachitumira mari chihwaizvi ndiri kusvika kujusi ndati vhurai zheve dzenyu ndiri kuenda kujusi patiwo teererai mwedzi wechingani nyorai mucomment section ndati mwedzi wechingani wanda kuenda kumahuweni mwedzi wechingani hanzi chidya mautwana ndasingadyi mautwana oespul manda ndisingasadyi mautwana zvachose mari yanga yapozvi kumautwana ndanisasazive kana mupoti ndandikuzati ndakarega ndandodlawo zvinhu kwazvo handiona nditoti shwashwamisawo pasitofu ndichitofuraya shwa makamboona kuti ukaisa uchifuraya sausage inoti shwa zvokuti manext day wanenge achiwa ndozvandandotoitauka chifuraya sausage vhoroso mwedzi wechi4 mutolisi wakasapinzeve mwedzi wechi4 batai juice mwedzi wechi4 handina kuvaudza vakandisendera mari handiti muri kunzwa vakati infact ndajambira zvakaitika ndezvekudai kuti ndisazovaudza kuti ndikuyako
ndakafona muzati Vodacom yakamboita time yekuti time idzodzo yekuti waiti ukabhajusa mari masikati manheru waipiwa 1 hour free. Muri kuiziva Vodacom yakamboita time yekuti waiti ukajusa mari masikati manheru kubva na 12 kusvikira na 1 kana 2 here achazivi waifona mahara kana iri Vodacom to Vodacom. Muchikuiziva period iyoyo? Muchikuiziva? Yeah. Saka I think on a Saturday ndakafona andika manheru kuma 12 time dzati dzemazidziraifunda radzedzia ndobva ndafona ndobva ndaita kunge ndakawa voice rechikadzi rakadavira foni asi foni yakurumidza kukatwa. Hani muri kunzwa? Saka zvakandinetsa kuti life yatanga muna kushinjiswa nemari batai juice ndikuinda nejuice. Sorry hey father days kana muri kwamuri makaokera sindakakudzai kuti ndichataura zvose. Andika ndakakudzai cheta you are free to come and say kana ndakaitawo muya mutaurawo right. Ndadipa ya ndatange andakuvata musi weyo guys ndeta kuti kasi foni nditry foni iya yamanje page 2 animona vakazita iyo vakadaira foni. Saka ndikati adaira foni pekutanga ndiani zvikanzi ndikati man ndawa voice zvikanzi aiwa pane vanhu vanga vachidarika pana andisi achibva kuboss kapane chi pamafona pane vanhu vanga vachidarika tikati kubaona 12 vanhu vanga vachidarika kabereka mwana na 12 zvikanzi vanga vachita noise but munoziva mukadzi instinct animona instinct zvandirambira paya ndikati okay alright no problem. Saka ndikuenda kwandakuvaudza kuti chi andakuvaudza kuti nduku yako ndini uyu vatumira mari semazose ini background manditika ndakabva ndadedza kadi musikana ndawirira naye sterex chechukokoko ndobva ndamudedza ndikati uya usare nemwana panapa chinda chikora ndodamboenda kumahuweni anditika hanzi chikona mukomaliwadi andina kuona mukomaliwadi manyoro tichiya ndisandaona right nyorai ndasingatasi macomments nokuti macomments anondidisturba saka ndakuchitarisa macomments manje right. Ndadi ndakwira ukombi mundakukakudzai kuti kuri anditi ukakwira kombi uchibva kubheka sodi chakunogura sembe ukakwira kombi makusa kuma 9 andika musha kuno kuma 4 handi saka ini ndakakwira kombi yekutanga na 6 mwakambona tauvati asi voice riya rakakaramba richingoringa musoro dzona anga ndavhagwa ndikanzi kana chi asi voice ndakaramba ndinekamika 6 man something pane zvinhu zvakaitika kuna zvinhu zvakadaro something ndariwa voice mukadzi atonyuma unonyuma chete ndasumudza andika ndasusumuka nekombika ndauya kuRustenburg kuya hanimona. Saka munoza mukutaura nyaya pamunenge muchita tipi vaiuya papaya ndaivabvunza kuti munofamba sei saka motongasvama nezvekuti munenge muchingobvunza usikarisire kuti one day chazojuma kuvasvikira hanimona. Saka ndandine clue yekuti vakandiudza kuti ndofamba sei ndandine clue antivashona right. Ndasvika mutano mamai vakanga vandiudza kuti ndogara kunzvimbo inonzi chakati ndaida ndabvunza makombi kuko kungwarangwara kuti kwakabatsira kunobatsira futika sometimes kungotaurisa uko ndasvika ndabvunza makombi anoenda kuya zvikanzi aya makombi vakati vanoburukira kune mashopu ariko anonzi kwapitsi unoburukira ipapo ndakanga ndakabata mai mwana ndasvika kuningikiri kuya ndasvika ndikati undiburutsire kwapitsi driver tisvika papitsi akati ndepano papitsi ndepano apa right. Saka ivo kundiudza kwavaindiudza vanhu muridzi wemba kuti panogara musikana anozikamwa singaiti ane mazigaro akadai ndichitovatini saka mazigaro iwayo imi hamusi kutombotiwo here tikanzi kana mazigaro iwayo anotodanana nomwe mukoma nokubasa kwedu bhurumu ndakantsvakira dheni apa ani maona zikubhekasati ndokwatisine exactly peshe kwakubhekasati kwamunokuona practice yera kwamunogara ikoko ndakambogara Elephant Hills uko ndakagara Moroka ndakagara right. Saka ndakasvika ndabva ndaburuka ndabva nomwasikana vakanga vango dai ndikati nanonzi Glen ndanogara papi handimaona ndabvunza zita zvikanzi upi ndikati uyo maraho but ari kufona futi ndiani zvachonasi hello muri sei hello Social week.
yo yani alright ndiri panyaya dzemujolo nditori pa live tichitora nyaya dzemujolo ndogona kufanira ndapedza live nditori pa live right now titotaurawo nyaya dzemijolo idzodzi ndogona zokufanira ndapedza here mamuripo alright ndokufanira kana ndapedza alright chiregai ndidaiso mirai ndidaiso chiregai ndichikusai ndandisina kusai paloud kuti vanhu vanzwe ndafunga kuti muda ngotaura initiri tega saka chiregai ndise foni apa mutaure nyaya yacho handimati muda kunzwa kuti vamanoti chini nyaya iyi muri kuzama yenyu you are trying muri kuzama shona icho muri kuzama enda kunzwai vamwe ndofunga vachakunzwaiwo vachakunzwai alright chiregai ndimbomira yangu nyaya ndikuisei mutauri then vatione tanobatsirai sei vanoti kudi ora ndizvozvo batai makadaro sorry guys sorry right kola tanga yenyu kutaura chitaurai wedzerai volume foni yenyu haina volume wedzerai volume kuti vakwanisa kunzwai foni yenyu haina volume haisi kunzwika haisi kunzwika katai mufoni futi haisi kunzwika haisi kunzwika foni yakola guys ndozvatoita yangu haitizi vanenge vachida help agent help avaregai tidi tivape hello yes that's takukunzwai manje thank you hello madari nditorise sorry ndichatsva yangu kutsanangura nation ndine sister yangu cousin sister iri kuSouth Africa so ari kushandisa mapapers ekuSouth Africa like as if she's a citizen kuSouth Africa so no problem nehusband yavo so now the husband is threatening kuti anoda kumusungisa yeta vana vatopozela social workers then even end up jail so my cousin is stressed she doesn't know what to do I don't know she asked so ndokumbira advice madaris kuti aiti sei ngadzokere kuZimbabwe before murume wacho aenda kumapurisa kana kuti aite sei naikola kumapurisa murume yakunomusu naikola nai mainini kumapurisa murume yakunomusungisa chiti nyeche chajinenge iri hanzi ndoda unotaura mapurisa kuti we've been living a fake life in South Africa tiri kushandisa mapapers eSouth Africa isusu waZimbabweans okay let me ask you the first question mapapers akama acquire sei like akasvika kuSA was in 2002 akawana vamwe mbuya vakaenda navo kuHome Affairs vakati uyu mwana webrother yangu hana ID akamutorera kuva ID then akawana passport then akaitisa husband wake mapepa then vane vana 3 then vakatoresa vana mapassport hakuna zvakadaro kola nyanya yako ndatoinzwa mapepa akama yes time yacho 2002 handitika mukadzi uyu kubva 2002 ari muno muSA handi akawana mapepa iwayo hapasisina zvokuti anzwai anotorwa mapepa from 2002 up to today hakuna zvakadaro mapapers ake haasina fake OG papers is just that kuti vakangonosviko mbuya ava vakanonyepa and I'm sure mbuya ava pamwe vakatofa havasipo ndio vanokwanisa kuita witness mbuya because even the name vari kushandisa like Tswana name surname yechitswana saka iwedhi remurume against iwedhi remukadzi because witness chaichaiyo mbuya ava havasisipo iye anongostika to story yake kuti nini mbuya ava ihama yangu vakatoshaika havasisipo to answer for yourself because ndo vakamutoresa mapepa aya ende kuHome Affairs haasi mapepa akunzi akapikwa pasi pemuti kana answer dzakutracewa kuti akabva nekupi aiwa vanogona kutracewa kunzi akatoreswa nambuya vainzi ningi vanotone death certificate ririmo mucomputer vaive nemapepa avo ari mucomputer vanobva pakati
saka muudzei kuti ngaaende kumapurisa murume wacho kuti aende kumapurisa ngaaende kumapurisa haambomusungisi because iye murume wacho akushandisa mapepa iwayo handika iye asi kuda kugara muno angaenda nozviripotera kuti asungwe iye aende kunhamo inhema muudze kuti ngavamuudze kuti ndanoripota ngamuudze 2002 ndizvokunyepedza tinavo vakawanda vakazama kuripoterwa mapepa akabuda 2001 womafizika taura kuti vanhu vacho vakanga vachivaitisa muzati mira ndikudzei munozati mapostori aya anobva kusaidi dzekubotswana uko mapostori aya ekuzimbabwe aya anozvitima zesura aya vanhu vekuzimbabwe kavaya handi munozviziva vanhu vekuzimbabwe vanhu vaivaya asi vakapinda vakagara munomu vakaita mapepasi chaiwo chavo ari legite muno vanhu vaya vakaita madhiri vaya waiti wakasvika kudhara waiti ukasvika muno mutaivi yakudhara dhara yako womafisa tokunitsa waisvika votoenda kwavari wobhadhara mari yako votoenda nokomafisa kuti mwana wangu anandakasiya kuzimbabwe wotopiwa mapepa kune vamwe vanhu vakatozozvifind out kuti vakada kuzama kunohlovesera kuti yeye ndezvokuipa zvakashaya basa nanhasi vanhu vakatogara vatoine mapepa one vana vavo vaine mapepa muno hazvishande zviya nanimbongotawo munyama zvako asi inhema vane vakaona ndakana noripota ida kuti vanhu vatorigwa mapepa zvakashaya basa vanhu vakawanda mapepa zane mapepa muno akadaro iwayo vakawanda vane mapepa ndo mapepa mawandiro vakaita mapepa saka muudzei kuti murume inda unoripota mangwana chaichai wanonoka kana izvozvi muudzei kuti vasati vavhara vanovhara na 3 amukire na 8 anobata line mangwana aripoti muudzei thank you sisimeli thank you ndichaku-update haiku-inbox alright plus it has got a lot of very backdated vane a lot of people to do remember mabheki zvitupa ide mulockdown mese mukashandira kumbangu asina kuvhara saka vane backlog yakasimba isingatoiti zvakawanda zvangasiri kuitwa iko zvinokwa kuti mapemiti uye mazimbabwe chichichi saka havana nguva yekusara vachitevedzera zvose izvozvizvi havana ndochokwadi chiripo havana kana nguva yekusara vachita zvose izvi alright asingoti nditaure naye asingoti sisi venyuwo should be careful murume wavo rinenge boura ngoma hai boura ngoma iri ndinoda tatura maboys retoners thank you sisimeli alright kona alright sharp tatirege tibatsire mumwe wedu fast sezvaaonawo achida kubvunzawo akati changa makatega ndidisturbe yoyo nyaya iyoyo ndidisturbe nyaya iyoyo kuti ndiwe nenyaya yangu right asatobatsirika right saka ndakwira ndasvika pandabvunza glenda wamagaro makurushu handiti zvikanzi muri kureva uyu wemupundoro yakakura wemarahwama ndikati iyaye mwe ndaimuziva zvikanzi anogara papasiri kwakusiri kure zvikanzi anogara apo chichichichi apo ndikati alright ndainda kuyakuya handitika ndasvika kuyakuya uko kumbapa ndasvikawo ndavhura chigedhi chamba pasina gedhi mupapa noyo chigedhi chakangodai so ndakatoona shuwa magaro munhu akagara pavheranda magaro akakura kudai ndikati ndiye chete ndobva ndatoti makadii ndamubvunza zvikanzi kati handini mukadzi mudzimai wani wababadhi zvikanzi abva tofara handimaona shuwa here iye aingotaura kuti muchauya chichichichi musikana akagara angabva kubasa night shift ka haasi kuziva chii zviri kuseri kwemba kuti kunei handimaona angobudawo mumba make ane stubheki iri kuseri kuvheranda angozvigarirawo pastubhu pake hapachari kuziva yesi muchemberesoko hapachari kuketa kamusikana zvikanzi good manje angasina kupfeka handimaona anga kapfeka kanikiri kabhurugwa kadikidiki ndobati manje ndinoende kuseri uko haibudi handimaona iwe chinda dhoo rekutanga handiti pane mbamba nemadhoo matatu zvikanzi dhoo iro rekutanga iri dhoo iri ndimomo machona handichika saka ndanga ndichipota kuseri ndikandapaka bhemba yatodza takatopaka padhoo rechitu handika koitawo dhoo reuko kumberi kwekati dhoo rekutanga ndiriri naimwana saka ndakangoti ndinoti pote kuseri kwemba kudai so ndobva ndaona chi dhoo rakati shamei dhoo rakashama asi vatodzoka masikati kuda andimazviona ndakangonosvika vai mwana makamboona asi makamboona kuti guys kana pane zvada unobata hana inoti ba inogara yakudza hana inogara yakudzwa kuti ba saka ndangoti ndichingonokona kudai so guys ndichinda plus chikete njanandava pana ndatochiona chikete neicho ndicho hani mwana hanenge rangoti tsemu like ndine kamka 60 cents so kanongonditaurira kamwe kakunyuka ndengoreka nezvimwe zvinhu kamwe kunyuma nyuma kanongoitika so ene ndafa ukatra serious kandikakwa because mazana handisi kukuta masingi mazana handikuti ndakanyumwa chako chako handisi kukuta mazivana handikuti musi unoyu cheche musi unoyu musi wayafa the diaries yaya nchiti vauya the following day yachona handi ndakato mwoyo wangu handisi zvaingoitika pachiti vanhu toda kubuda ndoda kumboenda kubhawo kunona kuti haufa zviri kufamba sechichi ndikapati
madi kungorega moyo wangu hausinyazongondipira apa vanga vambomwadoroka munomba handi vachitihanda tasiwa pasola itichi ndikati moyo wangu rungonde hani yangu yengorova musiwoyo ana ndikati handi ndikungwa kunge kakurendwa nakuti madi kungorega kuti zvikanzi kandodzoka mai manje dangonitasa kuti owenda kuti hazvinhu kwazvo here kuseri uko ndikati but moyo wangu wairamba handimoona mbva vatobuda ndikatoti mwana wangu akatoti matanga ndikati ndikungwa kuti amena zvisina kufamba mushe vabva vabuda handika vakutonosvika mhino kumarobhotsi kwavakaenda kumai mwana kuti chichakaitika ndizi vakarohwa nekutoita accident kurohwa kumashure kwese kwemota kwakatoningirira kwakatopondoka kumashure kwese kwemotikari amarokuya yakapondoka apa vanga vabuda nemota yangu yakapondoka kumashure kwese uku vasiya yavo handimaona yakapondoka kupondoka uku handimazviona uye munhu akati asandotove nemari yekuti ndibhadhare seko zvinozozviona kuma15 16 kuti mari yangu yapindere kuti ndikwanisa kuti tichaurira ndibhadhare kuti akaramba kuti vadedze polisi vakati ngatitaurirane murungu wachona handimaona ndikati ndisika moyo wangu ende soon as achingofuna chiti zvaitika panapa mufunge nai munhu anopinda red robot ndiri ndine right of way ndarowa ndakabva ndati ndosaka hana yangu yanga ichirova hana yangu ndosaka yanga ichirova handimaona but anyway toda ngozama kuonesai hana yangu yati pandichiti pakona paya torakashama asi ndakatakura bhegi rangu kandi kutodhonza pana ndatoya nedzimwe echi nebhegi rangu rakazara hembe chiti dzimwe ndotogara ndosiyira kuno kuita kuti kana vakapinza vanhu vanoona kuti mune mukadzi hembe ndatoya nadzo handimaona right ndasvika dho rakashama ndichingonoti padho kudai mai mwana ndikuona pakagara rimwe zikadzi zidzvukudzvuku pambhedha pachifomurabha handimaona pachifomurabha paya zikadzi risina bra mai mwana rakatogara pachifomurabha paya apa rasiwa roga iwo vabuda handimaona rasiwa roga ndibva ndangopinda mberi ndikati apa tikutara chipedhi kana kugona chipedhi ndikati iwe naiwe ndiwani kiwe namama handimaona zvikanzi iwe ndiwani imi ndimani ndikati haungandibvunzi tikwa ini ndiwani mumba mangu ini ndini mai vemuno handimaona zvikanzi handimaona apa ndatove nehasha ndatobitirigwa ndatobitirigwa nehasha dzisingatomboiti mai mwana ndatobitirigwa nehasha dzisingatomboiti ndikati saka iwe wasvika panapa sei musikana atoona kuti ndatozovhara dho manje mona zvivindi zvangu apa rarakasimba apa zvivindi zvangu manje ini ndandinambosimba kudaroka ndatovhara dho hanzi itrue story here kumana indakurega kuuya nenyaya yacho ndakuinda saka ini ndingataura nyaya yekunyepa ndichitaura nyaya yekunyepa panapa ndichiziva kuti murume wangu anoona anoteera malaive angu ndoya kuzomuwachisa panapa achitaura nyaya dzekunyepa. Come on guys, really? Ndoinda hangu right tusangana kulive mangwana. Kana makuti true story here. Ndichikudza inyaya yachona. Muzati ndogona musikana takazita yedu mabhuruka ndogona ndine namba dzake ndogona mufonera ndati ndikudza vanhu nyaya yako iwe. Ndogona mufonera izvo sumza ndikudza vanhu nyaya yako. Uyazvitaura nyaya yako ugabana. Ndogona mufonera. Exactly and what thank you ndadi paya ndatovhara dho paya zvivindi zvangu paya musikana atoona kuti patoipa muzati masikana anekagutya kavanako handitika anekagutya kavana anga kutokwata musikana ya handi apa ndatoona kuti akapfeka bra ndadai so mai mwana ndione chibra chakakandwa uko ndanononga bra yenda kumvurisa ndamhanya kumutora bra ya ndikati unokuona bra iyi handisi kukupa iyi ndo yandiroda kudi ndoyandoda kugadzisa nayo ishi brai ndoyandoda kugadzisa nayo brai handimaona apatonese papa tiri busy kunoitaura nemusikana yamba musina ndonodza kuti aiwa ina namboudzwa zvese izvi handika atini ndicha ndakamboudzwa mukutoregai adzoke ndikati aintepe guys why funny part mami ine bucket hapana kuti ndingabva kunyeperai guys mami ine bucket reweight usiku vanhu musikana undifunga kanzi handi pane uyu muridzi wemba wemagaro uyu handi aiziva nezvangu antimaona saka kuti musikana yabude matoilet ekukoko alimosati matoilet ekukoko anenge ari panze kana pane vakaisa marumu anisa matoilet panze saka toilet yanga iri panze saka musikana ndifanga kanzi iwo hauende kutoilet unoonekwa nani namastanda unofunga kuwetera mubhaketi mama ne bhaketi inotori neweight mumba ndiudzewo guys apa dziri kuma 3-4 masikati ndikati and then muruto zvikanzina ndikati kurumidza kutora bhaketi rako uindosire tuteura ndamusumu hanzi kopeni anga kapfeka shoti handizivi zvepeni anga kapfeka shoti rewhite ndizvo ndichikurangarira shopi yewhite netop yeblack asi top yeblack anga asina bra yakakandwa uko handiwana mwedzi wechi4 you guys munhu achangopinda mugraft kana ndimiwo zvatinotaura izvinhu zvimuchiitwa yekudii right ndabuda neyatakura bhaketi riya ndatokumba majuve ese anga ari pamusoro penhingikiri ndatotora zidhishi rangu randakavapa ndaisa munhingikiri
ndaisa mudhishi handimaona ndikati wacha ndakutomuwachisa uyatova kuti kune munyuwani uyu landlord atonzwa kuti kune bobotoro kuti kakuseri kopozi mozavhesera nguri pamusoro atonzwa kuti something is wrong atouya kochini akati kwava ndindaona vari munhu akati nemoti ndati dhiwa vashuri ndikati nditokudza zvikanzi vanga vachizera kuti mukuya kati vanga vasingazvizivi kuti ndiri kuya handimaona vanga vachitiwo vachauya sikana ndakuvaudza because ndakambodairwa foni asi ndaifunga kuti ndakunyazonzwisisa zvakanaka zvikanzi zvakaoma masi ndatobatana neni zvikanzi wacha takutavati wachisa musikana akubvisa ari pakati pekwacha mablankets kudaro avari kupinda vachipinda musati vakapinda vainani vakapinda vaine mwe musikana kazeni yemusikana ushu mukadzi uyu anga ariposhu kazeni yacho saka ndafunga vakasangana nekazeni vaenda kunotenga doro here kubva wako vakamudza kuti chikazeni ndinaye kudheni saka uyu anga uyawo kuzona kazeni wake antivashona musikana vanoshanda vese kubasa muri kuhwisa pane nyaya guys ndichagumira padini ndichadzoka nepati 3 mangwani varume vari kukwaiti varume vari kuuya kwaiti zvakanakisa vakazara varume variko vakatobhadhara varume saka kana une murume wako wekwaiti mubhadhariti murume angoti moza kudharaka mari mundirege vari ndokutenda yasi shuwa ndomundiregerere basi mundirekutendai kuti ini makandishandura ini zveshuwa achipinda akarohwa nehana kunosanganisana neni kudai sonouya achiwacha basi ndakamira pakabata muchiuno ndakamira pandakabata muchiuno handimaona akarohwa nehana uya musikana vari kufamba nehasi kuzivawo zvikuitika kuti chichi kuitika handizivi vese vanhu havandizivi handimaona atoya kuti yakudedza bhuru uyu kazi reke nezita handimazviona kazini achakwanisa kudaira paya kazini yatosumuka yaona murume kaya kuti amanyimo yakutosumuka kati wacha machira yakutosiya kuda kuwacha ngati yakuzoda kuti wacha apa wacha kuti munhu auya baba vangu kuti masvika rini ndobva vakabva vamanya kunondimbundikira muza kundimbundikira zvezvekundibundikira kudai kumbundikira munhu kudai so handimaona ndozvavakamhanya kudi kundiita inini handimaona kundimbundikira vakangoti ite vachino ndikati uyu kundimbundikira ndadii introduction pano ukundibundikira leta sei uyu ava vanhu ndimaishakira ava mukadzi wangu shishi zvakudzouya uya musikana kati apinga waneseda kati wati chii wose usina kundudza noise inini vaaribvunzi kubvunzana ini chibhakera kuna Father Diaries wondo yatotanga kabva apa ndiri munyuwani baba pevanhu apa handanobata pakana one day ndikati musikana uyu atora chokwadi kuti handina chendakaudzwa Father Diaries tabatana paya Father Diaries wakuti ukaramba uchindorova ndakuzokura ndikati kana muchindorova nhasi mutondorovera pano munhu une 4 months saka kuzoti ponda 2 years naiwe 4 months watotanga kutoita zvinhu zvakadai so kana musikana yaona kuti patoipa panapa mai mwana bhura yakabva angonoti zvomo bhura yake pana ndaisa paya volume yaenda akabva ngoti zvomo bhura yake ndobva ati chibhegi chake yangafamba nechihendibhegi ndobva dhonza kazineke vachibuda negedhi vaimwana katanda uya ndakana basa naye atasara kutanetsana takanetsana mai mwana hakuruma ndichiruma ndichidii takanetsana uyu maneno ndakamirawo paseda chira kuti mutorina right kusungisa ruoko ene ndotokusungisai because ndimi maita zvinhu zvindotonyadzisa animona zvikanzi sorry vakutanga kunda regere izvo zveriregerero izvi zveriregerero izvi everyday andite chingonzi maregerero machichi animona ndagumbuka paya mukadzi yauya saka ndodii mukadzi yauya ndodii ndofona guys party 2 to come party 3 to come tomorrow muridzi welife auya muridzi welife auya ndofona muridzi welife is back guys party 3 to be continued tomorrow okay hanzi fonai saka ndakufona tendai chidzoka hanzi muzive mangwana iwa ini nichazopedza chapati 3 yangu mangwana manheru yakareba kanyaya itogoda kusvika kupati 5 kana pati 10 saka imbodzika maini nyaya ichipo tindo tendai Yes, ma'am. All right, because I'm also going to be all right. Let me call you. Manje phone yake kuti connecting asa ana data
kufanekera kuti connecting right mira ndimbotraya kumufanira direct kuti isa data nditwa kumufanira direct okay Hello, you are calling Superman. He is saving the world now. Please wait for a moment. Hello, you are calling Superman. He is saving the world now. Please wait for a moment. Majibita say, kufanekera kuramba sisi una data le makozi. Ngicela ukuthi ufake idata lamakozi. Faka idata lamakozi. Guy I say data lamakozi tuone phone yake ikutonetsa. Tenda ndasishoneswa moto nasine kunzidzoka dai. Kana ti network yake kana ti data handisikuziva. Haiti gani bofana famba nenyaya atodzoka uyu online atovepo. Thank you, Ellen. Okay, akumbesa data. The guy said data paya. Ha, tanetsana guys, tanetsana. Ndoya kungosiya pekuti mangwana ndongozotangira ipapa amuzonetsekana. Tanetsana papa tanetsana naimwana tanetsana. Handimaona. Regero watu wati ndasisara ndotosvika kunzvimbo nyuwani yami wangu watosviba nezvanandasvika ndatoona paya maimwana. Ndatoona mangwana maimwana ndatove busy. Hi man. Ndatoona kutoti baba vatotanga kudata zvisina ivo chero vakazinge voda kudi chero kuzogara kwandazomboita ndandototi kundadiko ndakajara ndipopoka guys kumahuweni kuya kwandaita moyo wangu chiti ndoda kuenda kumahuweni ndanda mahuweni mushungu dzanga dzapera ndadotozogara hangu limpopo kumusha kumazvidzeva wana ndajara hangu wana ndine peace of mind yangu ndichitaura chiri nene huku handimaona ndabva ndadita gara ndakazogara mwedzi wese nemwana ndichikokuya kuya asi picture yemusikana uyu haina kubva mupfungwa dzangu nokuti ndakazofind out ndatozoudzwa nalendoto yakuti ainvestigate akanzwa kuti musikana achaenda kupi kubasa kwawo saka pane nyaya apa tichiri kuenda naye mukadzi yanobhowa hanzi I only have WhatsApp data hana musika mari kufona auwazi ukufona wauna airtime umufonele kunumber lay straight because nami angazi kuti manje ngizokufonela kanjani maunganayo idata yemakhozi ngicela ukuthi uyenze plan is either umfonele direct if unayo umfonele direct unale inumber sikhulume kona lapho because iWhatsApp angeke ingene awunayo idata impleke idata lamakhozi siye dasodi arikuti we can do video call inoita sei usina ningigiri usina still data racho remakosi sisi video call angeke ingene still kuyafana because umele ukuthi uyenze video call umele ube nayo idata idata lamakhosi manje wena idata lamakhosi awunayo wawona une WhatsApp nje kuphela so video call nayo angeke ingene uyasizame but angeke ingene ngiyefuna ukuthi maybe ungifonele card ungifonele straight line sikhulume lapho if you do kwela chada kuita kuti inopinde niwaitona haisikupinda video kwela cha haisikupinda iyo haisikupinda call me direct. I think it. Right. Managiri beta vanatitsa guys. Right. Mwezi wazopera nditi ndazosiya ndatenga umbhedha wangu ndazotiya ndatenga umbhedha wangu mukuru munyuwani fomera baya ndatozopisa ndiyanga yambotoiti kwafewe ndapisa fomera baya ndatenga umbhedha wangu ndatenga one wardrobe yangu ndasiya ndatenga one fridge hanimaona ne fridge right ndatenga one fridge kudaro zvakanaka ndasiya ndavatengera grocery and everything zvese ndagadzira imba
yanaka ndadzokera kwangu kuningikiri kuya kuyako asi ndandongodzokera hangu asi ndandisina kumira zvakanaka mupfungwa ndadzokera kuya ndasvika ndaudza vanhu ndaigara navo taisheyaka uko ndaudza mbuya vandaigara navo vandaiwirana navo vane vanhu vandaigara navo kuti ndozvandakanowana uko kuRustenburg kuBakersfield zvikanzi nevanhu vava this is not right kuti umwe agare kuno umwe agare uko komadi kuchinogara mese ndikati mwana zvikanzi mwana munogona kusiya opedza gore mozoya muchitora indai munogara nemurume musikana yavolonti akati ndosara nemwana dhondiwari imi indai vaiwirirana nemwana zvisingaiti zvikanzi miro vaipasi dzokerai ora zvanzi ndofona direct dzokerai kuningikiri kuRustenburg kwenyu koko mudi mutsiye pana kana gore rapera ndikati bho saka ndakangosvika uko ndobva ndagara 3 days vanese varamba vakati dzokerai ndobva ndapinda murodhi ndobva ndadzoka anomaona zvikanzi kodzoka sei ndikati ndatodzoka because timu rose raramba ratidzokerai muno vanhu mungagari kwakasiyana garai pamwe chete ati ari kufona direct garai pamwe chete saka ndatodzoka mwana ndikati don't worry mwana ari in safe hands ndakasenda vaitira zvese everything zvikamuzapera saka you must start making arrangements now because we are now coming to stay here zvachose uko takutotama kubva uko handiti aona kuti hapana zvakuchaita paya nemwana azoorganize transport and whatnot mudzapera but mind you guys mamovements ndiri kungoita kususpecta kuti timamovements but ndandisina sure anomaona ende ndakabhilivhisa kuti nemusikana yazvazvi zvedi zvakatopera kandi hapana kupera guys itori affair havana kurambana vanhu musikana vanhu vemuna muna basa zvoti kwai muna nemukadzi akatoti no problem handika zvomukadzi zvine basa rei tongokontinya anomaona iyi mukadzi tazoti ariko sikuno affair yakakontinya mai mwana ini ndamsi kuziva chinhu asi to symptom tumwe tokuti remember boyfriend yeuyu wemagaro taigara pamwe aigara negirlfriend yake saka vaibuda vose kubasa uyu aigona kusvika ivo vasati vasvika handika vozoya kana kuti 3 hours later toti kwauya asvika kudhara sei kwema muri pai unongodzwa statement kuti toshanda kwakasiyana ndinoziziya saka ini ndechimbodaidai ungotaura iti ungunyarira wako asi unenge uchingo meno anomaona right zvazoitika manje handika tave nerume yedu yakanaka kalife kakutofa yawo payawo inini ndatochinja ndatozenda pera kwemwedzi enda kunoshifta kuya ndatozenda kunooneka vekumubata rafu vakambotitora uku vakatinza kulimbopo vaya vaigadzira matraki vekumubata rafu vaya ndatoenda kunovaoneka ndikati takutoenda kumahueni ndokuti tinogara vakazoona basa ndichida kuvadzisawo hanomaona nemabhurau ndatooneka and everything tatakura tundu auya atsvaga chimota tatakura tundu tainda kunogara kumanja chose chifiriji changu ichi nacho ndiri chifiriji ichi saka zvadzatu ichi pakona hachichashandika imwe yandatenga zesilva idzidzi naiyo hatichashandiwo remember anga ari mafiriji aitopa pangoshanda panguvayo iko zvo ndakaisawo mukicheni yesilva iyoyo haishandiwo takazonotenga ndakauchindira nenguva unotengawo dziripo papo right ndadii paya tauya takugara manje kuRustenburg muno muRustenburg tese kuya uko kukuputsa nekuya takugara kuya right zvadaro paita umwe munhu aishanda naye handitika munhu aishanda naye uyu ati shamwari ndine chikweredzi chandiomera saka ndikutengesa motikari yanga iri Polo anti VW Polo kune vanyazoziva mota yangu yekutanga mota muno muSouth Africa yanga iri Polo iyoyo right vaitira madhiri chikanzi chirega mudzi weshe uchipendi kupe mari yako notinate masavings remember tatisina maexpenses akawanda hanimaona saka masavings angatoripo hanimaona zvikanzi munhu yati alright no problem ndifana ndipaiona ndikafe avakati aiwa unondipa bhuku remota ndobata hanimaona vapana bhuku remota vabata antimazviona vabhadhara mari mwedzi wapera vapedzisa vachinjira mapepa zvese and everything mota yaichanga ichititoriwo zvayo yanga ine mamileage mashoma yakaitora it was barely new mota yaya tatora mota yaya Polo yaya hapa ni mota yao yaka ndopaso uchitanga mapororo manje pane vushi kapa pana makumbo 4 apa unenge uchita uchilimita because unenge uchilimitwa ne transport yekuti unenge uchituka tine shoka apa manje pane makumbo 4 vushi hanimuona doidai wadodi yanga sipo by then yanga sipo dodi yanga sina zvarwa by then wabva ufona mai vai right hello sisi right. Ni right wena right? Right. Kona masi sese kona lapana live ende nginaye lo munye ukhuluma isiXhosa so wena uzosichela ukuthi indawo yakho iqale kanjani kwenzekalani usisilo uzobe asitshela ngisishona ukuthi kwenzekalani and then we'll be able to start helping you from there. Okay. Ungakhuluma.
Okay, ndifika lokhu ingxaki yam ne uthathe xa uyathanda ufaka ama-girlfriend endlini. Xa ndiphangele thina sisebenza i-shift, umzekelo njengoba ndisendlini nayeka, njengoba ndisemsebenzini nangumsebenzi afanontshifti yemsendlini. So into eyenzekayo xa ne-girlfriend wakhe uthanda uwafaka endlini, yabo? Tendai ukuzwa. Oh sorry, uthi akakuzwi kahle lo. I don't know, maybe speaker yakhe ayisapha speaker or chi, but then it's too close. Ifoni yakho ise speaking. Ikhuphe speaking ne? Ikhiphe speaking ufake nje ivolume iphelele. Yaha, so right. Yaha. Right. Okay, aloku problem yami uthanda ufaka ama-girlfriend endlini. Ethanda ufaka ama-girlfriends endlini, so yeke le nto yenza uthanda udate abantu endibaziyo. Umzekelo, umuntu ohlala enesto, umuntu ohlala e-Riet, sesithatha kokwabo, sesisam, aphinde veradate umuntu like oyitshoni nee-cousins zam, babhizithela mna knowing kwezi friends ee-cousins zam uthandana nabo mnye wabo lama-girlfriend, yaye. So naye uyawayivuka ke le nto emane sezongubustozi mane ndisiva ngabamelwane ndisike ndasibonela ne ndiqala umbamba right handed ngoku nge-7 zamazi ndibuya ke-night kaku-Sunday morning, so ndibuya ke-night zilixa ndibuya apha ngenyasela, so ndikuze le nto akuphuma nomntana kune-19 years, so ndibona ngabene yakhe ngesibole sibona ndingene. She's nearly there, something which is going cool. Hello? Tindai taura. Okay. No, ngithi uyamuva lapho sisangizwa kuhle ukuthi ukusithini kungani uyamuva. Okay. So ndifike i-problem yam ke ndambamba right handed ngoku endlini eloledetini kunye nale girlfriend, yebo? Ndathi umbamba kwamntu nale girlfriend ndahamba ndayoripota kukwabo, yebo? Salwa ke muhle, yebo? But waphuma wabaleka lo mntana, yebo? But ndinathisana notata ekhaya. Ndahamba ke ndayomripota kokwabo, yebo? Yabe ndimripotile kokwabo. Okay, mana ngibatshele ukuthi thini, mana ngibatshele ukuthi u-10. So hanzi inini problem yempungu wangu, mana ngibatshele ukuthi wena uthini ngesihlobo ngithi. Hanzi inini problem yempungu wakho ndiye ukuthi mpungu wangu anofara zvinhu zvakati hysteric. Tikaenda kunogara kunenzvimbo anogara achitora mukadzi ari ipapo, wherever we go anotora mukadzi ipapo ovhadanana naye. Hanzi recent ndakamubata ane mwana ane 19 years here, and then ndikaenda kunoudza vanhu vekumba kwavo kuti abatwa futi nemwana uyu ane 19 years. Acha ndamunza chitara nyaya kuti anzi anodanana nemakazini angu murume. Plus futi kana ndine cousins angu, shamwari dzema-cousins angu anorara navo vese vanhu vakadzi around me anokwanisa kurara naanybody. Haana basa kuti kana kuti ndiani kana kuti shamwari kana kuti chii, anorara nemunhu wese who is around me. Okay. Qhubekeke. Qhubeka. Khuluma sisi, nxa ukhuluma uyenze ngani ukhulume ngani uthatha isikhathi mbijana uphefumule kuhle, ngoba nxa ukhuluma fast kakhulu kungani kuyahlupha ukuzwakala kwangikhona. So uthatha isikhathi sakho sisi. Okay. So ke ngoku ndabesefemeli ke mostly wathethiswa ne wabecela amaxolo ke ngoku, yabo? Yabe koko abantwana bam bancinci bayibonile everything leyo bayayibalise ko. Then so kuloo mkhulu mntana saba asiqali ke mosumane sisilwa ngento zama-girlfriend, sabiyam-afektha ke ngoku, yebo? Safumana uba ungena kwezi drugs, yabo? And then kofuna bona kustones like bahambe bafuna uyorota ishop, yebo? Angathi utata kamosuyekhile ndaphinda vele ndambamba but makhange ndimbambelebase efowunini, then so xa seziselo lo mntana ngumntu endimazibonayo. Mana khona. So hanzi iyo zvino nyaya yama-girlfriend kuti anozviita pamberi kwevana kwakuva affecta, saka vana vakupinda ndozvekuma-drugs nekuti anogara achingozviita all the time and chingomubata achingokumbira ruregerero, saka vana vakutozviona and kunoaffecta vana zvekuti vakutoita zvema-drugs. Lisisilithi umntana seyenza wama-drugs kana kumbe usezangena kuma-drugs? Siyamsuspecta because the behavior yakhe ayikho right, itshintshile. Oh,
hanzi tiri kususpecta mwana kuti akutanga zvemadrugs because behavior yake haisiri right nenyaya zviri kuita nababa wake. Baba vane makore mangani naiti ndai? Hanzi baba ane makore mangani? Uri kuvhunza neshona? Ubabule mnyaka mngani? Amathathu. Ule mnyaka mngani kubaba? Okay, una 44. 44. Umshaba bani baba? Umzulu? Mxhosa. Umxhosa. Yeah, 44 Umxhosa. Lihlala ngaphi lina khathesi? Youth Lane, closer to PE. PE. Yes. Oh, closer to PE. Abantwana bonke ba-affecteka ngendaba le kababa. Whenever affected ngedodo bayazibalisa zonke into azenzayo yabo. Umzekelo last Friday bendikhangela uphindile very wenza the same thing but akhange ndimbhaqa mna bona bandixelela then Sunday yabo yonke into isezenzawaza nabantu yabo wabebhaqwe ngabantwana ke ngophamna Sisangazi ukuthi lenzani ifoni yeni yenzani lo msindo angazi kumbe lina lihlezi phansi. Okay, I'm calling out of the spectrum at work now. Maybe that's why Oh, you're busy doing something because you're having any ayizwakali nxa uyabulokhu usithi ubangumsindo bijamana ngibatshela. So uthe nge-Friday akababatha wo futhi. And hanzi kwatsho asikusikopha nyaya yatsho yekuita zvevasikana saka belifuna ukwenzani sisi ngayo baba lo belifuna usisimele akhulume laye bengibona mna sisimane counseling as a family April now okay sisimele hanzi ndikukumbira ukuthi muthi cancel as a family because zvinhu zvacho zvakutozva zvanyanya sereke and zvikumaffecta vana and zvinoita here kuti muti cancela here as a family because vana vakutopinda mumadrugs nemabehavior evana achaita saka tiziye kuti toita sei zvinoita here kuti mutitsvagire counseling kana kuti muticancele mutibatsire belifuna usisimele ukuthi amufonele ubhuti lo akakhulumelayo ezo yena ukuthi ube sithini. Ngizakunika inamba yakhe apha kuWhatsApp because airtime yam only 1 minute left. Airtime yakho sisele 1 minute. Alright. Umthumezele ke thumela inamba khona manje simfonele. Okay, so okay. Thumela inamba. Uyafuna ukuthi sina semtshela ukuthi lina yini lisitshelile indaba le kumbe singamtsheli sithi sizo. Adona. Oh, okay. Adona. Hey. It's obvious. Sisirimaniki. Yeah, unozathi ndanya yakho ngade murumo ndantara ichiruzi. Untara ichiruzi murumo. But andiziye kuti kuchati chimu chamuudza kuti maudza nevanhu kana kuti chi. Naye mukadzi wake. Ndabvera mukadzi wako. Okay. Pati chiri kunetsa chokuti ndinono iyo family muri ndinotara nayo chiridzi. Intusa ndigoti hey guys akuna here professional counselor anotara chindevere antibatsira iye andigoni guys chirudzi andizochigoni guys aside chirudzi mazvihwira guys mazvihwira kuti chinhu chavo chiri deep denga iri zuri ndaizama denga iri zuri ndaikosa guys tenda yausiningikiri counselor rewe haiwa handisikansela nyaya yacho iyi yavo iri kunetsa because kwade vana vanovadrugs haiwawo aya saka maita sei muchamufonera mumubvunza here nyaya yacho murume ndinomufonera zvekuzitirira kuti titomudza mupfungwa dzedu murume uyu zvake zvetuka mutusa nezvakezvo mufonera kuti maybe kana vachigona chirungu hande makanselors enyu anogona chirungu saka maybe vanokansela nechirungu but ivo manje problem inogona kuwana vanhu vamatusa chena asingagoni chirungu ndo challenge hombe inenge iripo unowana vasingagoni chirungu maiwe anonzi Sebata murume wacho Sebata namba yauya
nde-airtime here. Hey, ndichagona ipapa nai Mwari ndipewo ushingi Jehovah, Mwari wehondo, Jehovah El Shaddai, Jehovah Adonai, nditungamire. Maiwekani murume asandituke mukosa. Ndokona ngotukwa nemukosa uyu Mwari. Chiwikani. Oh. That's the beauty of sweet. Yes. That's the beauty of food. But let me just try. You can find a bias in the Untongo Pindir and 8 minutes. Yeah, it's not it. Let's hope. Number Nuti are we are. You have reached the voicemail. Hey, switch the right volume here. You can hey, joy. We can't hear because of your noise. Hello, Puti Unjani. Ndiyaphila Puti. Igama lami nguSisimeli. Ifoni yakho angazi ukuthi ifoni yami ile ine noise or ifoni yakho. Alright, uzongifonela kunale number yona le. Alright baba ngiyabonga. Right, anzi ndofuna Very calm. Ari very calm ndatozozviona. Ari very calm takafita kuirirana takafita kunzwanana plus zvangu zvinenge zvina Mwari mukati ndikazotukonda tukosta nenga apindira but kazhinji zvangu zvinenge zvina Mwari mukati aiwa uyu totonzwisisana totonzwanana chete anfa kutodzaridzana kuti ari kujola chii chari kujolera why ari kujolera munhu tokuzoziva kuti wana kuenda madrugs munhu ari kuita basa rekujola shuwa mukoro unochikuti tikuchemanyanza mujolo yowowedzera mujolo kana ndiwe wotendai we are crying because of mujolo me I'm giving my testimony because of mujolo and he keeps on doing mujolo. We have to speak to this man. Hey, mukadzi akastroke anoda kwa mujolo guys, come on. Hey? But chambata regaiti kumbata after 10 minutes zataura izvezvo. Ndokufonera back 10 minutes ndingakugarisa pana pakaso topinda busy. Ndokufonera after 10 minutes. Kana awi? Alright, sharp. Alright, guys, don't forget after 10 minutes, guys. Asa ndina 8 times. Saka nenda unisiro 8 times. Ndisiro pa 064895. Nitiwe baba. Anmona. Anda unisiro 8 times. Ndisiro 8 times pa 064. Tinzwe kuti ndoshatsa ndebele lili. Ngizosebenzisa ndebele namhlanje. Ukhona utenda uzonceda. Nine guys, tukuchima nemujolo pana pamwe mudomo munododzera kuita mujolo. Tukuzama kumisa mujolo. Iyo urabashisa mujolo. Tukumisa mujolo. Iyo wedzera mujolo. Hamuti hazvina kana sense asi kuti wandafarira kutotaura zvakanaka saka tinenge tichawisana kana akanitengera tiketi ndendege ndoenda kuPort Elizabeth ndonogarisa pasi akanitengera tiketi ndendege ndokwira ndoenda kuPort Elizabeth ndonogara navo pasi hanimona tesitaurana tagara pasi andoenda nomwe munhu ndofana ndoenda kana nomwe munhu ndoenda naye hanimona tinogara navo pasi baba tichesitaura navo nemhuri yose yakaungana apa exactly handiti kuti mujolo must fall iyo unoda kuwedzera mujolo kana nemiwo Jubu uri kutibatsira tikubatsirana na Jubu kuti stop vanhu ngava mujolo ngaumire we are helping Jubu iye ndo pari kuda kunda against tichivisa mujolo nzocha zvina kana order izvi regaiti fano hanzi mukadzi kungoti fambe muchanoita ndexi zvinonetsa kuti ndinyatso kutsanangura zvimwe zvinhu zvinoitika mukati mevanhu vari married. Ndopane chida kuti mubate and I know kuti a lot of you guys nyaya yangu yandiri kudza iyi muchabvunza kuti naisi Simeli zvinhu izvi zvaitika makangogara ipapo handiti that's the same thing chamuri kuita chekuti ndinenge ndishaura kudza mumwe munhu kuti buda imo uende and then at the end of the day you guys will ask me the same question kuti makadi kubuda mukaenda handiti guys I don't know it's not easy though kana I don't know
hangu why I don't know, but really kama mama mubva kure maita mhuri yakura kudaro, sometimes it's not just easy. I don't know why it's not easy kuti ngoti ndakutobuda ndakutohura atongohura ubva tofa vamwe vandakamboona vaviri achihura navo antimazviona, saka ndiziviwo right. If ndine mafuta evanhu ekuzima ndiri kuda kutonosiya kune musi weThursday ndinosiya kumabhazi. Where did you get them? From the tree. Which tree? Yeah, outside. Okay. Andimaona ndine mafuta ekuzima ndiri kutonosiya nemusi weThursday kuJoburg kuchaine mabhazi, right. Saka zvadaro oh, thank you Anisra airtime. Airtime thank you very much airtime. Thank you very much. Tanzi pin your PayPal. Ndogoiziva nemsoro. Andiselina ndo vanoiziva. Andiselina ngavapine PayPal yacho apa ndogoiziva. Nemsoro. Sisimeli diaries gmail.com. Tu sisimeli tudiki tuya. Thank you Cynthia. Cynthia, thank you Cynthia. Thank you very much. Thank you very much, Cynthia. Guys, mota yavapo. Hey, mota yazouya manje. Aiwa, excitement ekuti mapinda mamweni chekufambisa iripo chaizvo yanga iripo yakanaka chose excitement. Asi, unenge kutozona kuti this is the beginning of my problems. Sezvikuita maya. Zvirikuita maya. Right, nditurei. Inyaya terera nyaya chete nditurei. Wewe gara nevamwe mukomeza kuchenderera nyaya imomo. Right. Aya mota yauya. Zvatochinja guys, mota yauya ndofunga yakaita right, takaita zvakagara zvakanaka mwedzi wekutanga nemota. Mwedzi wechi2 maimwana movements achinja. Inini semunhu akagara kugara achita hustling guys nekudii anditi. Kunzvimbo kwanaenda uko kanda kugara kwakuno kurasenbi kwako anditi ndasvika ndatowirana nevasikana mwaripo tatovhura team yedu guys. Inini ndinotamba bhora netball antika ndinotamba bhora netball. Hanmona saka ndiri ive zvandogara chizati ndiri munhu wesport. Musaona ini ndakafuta kudai mazivano ndiri munhu wesport. Sport haibudi zvekumhanya mosaka nawo kukura runhu remasports. Saka ndasvika kwekuya ndakaona pamashopu apa kune vanhu vaitamba bhora rechikadzi riya. Ndaindawo kuya ndiri mufanira ndanosvika ndoda kutambawo bhora. Zvikanzi auyai ndasvika ndakutambawo bhora navo vaya. Ndatamba bhora kudai timu yaya yakazopwanyika. Yanga iri yemwe mukadzi ainzitovekile kuti pakati potamba bhora ndobva ndati take over ndikati uyai vanhu ndatinguramba tikwenda tichivhura timu yedu yecommunity. Takabva tavhura timu yedu yecommunity. Right. Timu yedu yecommunity izvo taiita. Kune vanoziva vanondiziva, vanozondiziva nditi munoiziva timu yangu yecommunity uko. Munoiziva yekuputsa nemuko. Yatinayo timu iyoyo. Timu yakasponswa iyoyo guys. Timu yakasponswa nema-minors zvokuti do because taitamba bhora kwete zvekutamba. Takatamba bhora. Right. Takutamba bhora panda tovene timu yangu pavaiva split ndatora timu vanhu vaiva split takadzoka futi. Hanimona ndavene timu yangu yema-juniors vana vangu vari kuma-primary school netimu yangu yema-senior handika yanga iri yesusu vakadzi vakuru nevamwe vana vechikoro vanganga vajoina. Tatine timu yedu iri strong kuti as I remember part of your netball taitoenda kunotambira matimu ari kuri tichichallenja namai mwana guys zvozvo taibvisa mari pasiticket tichitobva ne500 yedu iwe ne500 yedu ndatosana thank you very much Cynthia. I said it wongosati wadzoka maybe panapa hanimona timu yakutofaya maimwana takutotamba bhora papa tichitofara timu yedu yakutofara every day tainopractice na4 o'clock kuti kuenda practice topedza na6 ndatoenda kumamaini kungwarisa kwangu kuenda topinda mamaini nevamwe vanhu nandakocha matsikwana vanhu ndenda katungamidza kufront tichinokumbira madonations tatengerwa gere inonzi uniform yebhora inonzi gere kunoku tatengerwa gere yedu kunoku uniform tatengerwa nemasneakers edu mabhora zvese everything zvese maimwana timu yemadzimai kai saka kuti ndinyatsa kuzonetsa zvakawanda ndasinganyatsi kudi kunotisa zvakawanda wanda because ndandisora ndiri business nenyaya dzangu dzebhora izvi hanimaona nebhora ndopandakabva ndavhura nesaluni hanimaiona ndopandakabva ndavhura nesaluni ndane saluni yangu ndinanha kushanda saluni ini zvemusara ndezvikuru asi ndanga ndangoona mukana wekuti vanhu vainogadzikwa kusaluni wani vachiluza rako rikandisvakira vanogona vanobva ndatora masquat ndobva ndavhura saluni. Life yakutofaya kapa life yakuta ichichinja asi kuchinja kwacho ndikokuti kwachinja stream side
rimwe side rachinjawo the negative way, rimwe rachinjawo the positive way. Muri kuona saka zvakabalansa. Ndadaro paya zvadi baba vakukontinya mai mwana vakutorura nemunhu wavo uya. Mistake yakazongoita one day yakazoti ndiyasita yakaita wake up call yangu. Havana kuhorara kumba musushu. Vasina kuramba musushu. Handiti ndobva vanditi vafona kuda wakafuna mutoilet kana kuti vari paiko kwanga wavate kwamhenu zvikanzi ndazoita overshift overtime ndikazodidi hamhenu nyaya dzavakandiudza vachikodzi vafoni ndatobhilivha kaini bhuru wavo vaishanda navo vaingori 2 maengineers mine yese andika the other engineer asvika ari kuvatsvaga ndikati ko hamuna kuenda kubasa zvikanzi aiwa vakachesa nezuro kuma3 hasi dzodari kurumira ita angobvunza zvinika ungwaru hanimona saka ndikati manje vabuda handizoti vananga kupi ini kuchinjamudza kuti munhu anakwata pano handakwanisa kumudza munhu azosvika mai mwana munhu asvika musi weye kwakagwiwa mota yaya ndakazoipontora mawindo mota iya yose hanimona kwagwiwa kudaro but ndichaziva kuti ndapapi manje handisati ndanyatsa kuve neshuwa uyu zvakanga andiudza uyu kuti vanhu vaya hana kusiyana iri kutizoti munhu yanogara pai handina information guys handina kana information asi mazva zvinhu kana zvidangoitika zvinongoitika handitika tanesana varamba ora it's no problem. One day kuma 7 ndikutoinda ndikuti nemwana wangu akubika ndikatitsvaga masipatro iwo makota pachishop apo tikuinda iwo vazati handifamba usiku vaizati ndaihla kwamba usiku kuno kwanditi kuma 7 ndainda kupi kumashops kuyoka ndikunotsvaga sipatro handitika ndaona mota iyo yakapaka uko mota iyo ndikati mota ndiyo mai mwandasvika ndanoona zigadziriya rakati gozve ririmo mumunhikiri mupolo muya zigadziriya ndikati iwa futi liseho wadzoka futi ndiyo futi ona apa ndopakazorohwa munhu mai mwana ndopakazorohwa munhu manje baba vakabva vangoona kuti chimuro chatanga kavakabva vatiza vakasiya uyu nemotikari ipapo neni handimaona ndobva ndati toda kunokusiya kumba kwenyu ndopandakazoziva kumba kwavo because ndakamutora nemotikari ndikamudriver naye kamuzati guess what guys munozati munhu yaigarepi muzati dzimba dzekubasa kunonzi kumascomplus kudzimba dzemaini dzedzia pamaini ipapo ndopaigara chakandinetsa guys ndichisvikapo kumusiya handitika vana vakamhanya kumhanyira motikari dzati babiko kwatozikamwa pambapa vana vakangobuda vakaona vakamhanyira motikari dzati vaitoziva mota iyi asi vakanowana munomwe munhu asiri baba andimaona apa ndamukiyaka akafamba torizinira namurodhi ndozati tichikomba kwaundogona kunorohwa nefamily yavo cheka tichirizina tisvike zvakanaka tichiita kunge nyaya yapera handimaona baba mota iri kutomhanyikwa vanava okay no problem ndamudropa ndaona pari kugaraka ndikati bo ndamuita kunge nyaya yapera tarova nantika kumagusoko arohwa munhu zvapera tasvika kuti akusekererana kuti ita kunge nyaya yapera andipromisa kuti hachadzokorodzi asi ndazati nima hakuna zvakadaro vanhu vangoramba just like that right asi ndakuziva paanogara handika ndakuziva paanogara right tadzokera kudheni vauya pavakazosvika kumba late ava manje ndakanyatsa kuita kunge pasina chaitika mai mwana kana kubvunza kana tichataura nezvenyaya yaitika kumagurosoko handina indakandokufarira kuti pogara ndakupasiva ndichanyatsa kuvabata red handed right plus munoziva kuti kumamaini kuna vanhu nemakuwa kumamaini kunoitika maevents akawanda stereki maevents anoitika saka kazhinji kacho munotoenda handiti muri mafamilies handiti saka muri mafamilies kudaro muchienda vanosvika pakutokuziva saka vanonga kutondiziva handimaona kuti mudzimai wani mudzimai babava saka vamwe zvezvo kuti ndiri munhu ari free harimona ndikasvika pane vanhu indokwana pose pose guys ina handisi munhu anodada ndikasvika pane vanhu ndotopfita ipapo same time handimaona right saka nenyaya yekuti ndikasvika ndotaura navo chitaura chitora changu chakabhenda nchidiva inakigwere ndivachiseka vachidi we ended up changing manumbers takudii tatove mafriends takutotaura pawhatsapp takutodii vamwe tatove mafriends vafacebook handimaona right asi ndakazoita hwana kanita chivi ndakaneti iwo nombozati baba vari kuita vari kujola kunoko ndikati kujola zvikanzi apa maini iwoyo une chihure sei guys maini iwoyo munongonzwa imi kwendini munhu wani zvakazomboenda kuna CEO pamaini guys ndimbokudza inyaya yangu ndini munhu wani akazomboenda pana CEO guys kuchallenge CEO kuti wai uchitendera kuti pano pamaini vanhu vanyengani isa mitemo sezvinoita kune imwe maini tumwambodzwa kuti mune afe basa rapera ndakapera kunomuchallenge zvikanetsa vanhu zvikanzi muzimba ndaenda ikoko muna varume vane macommunity dk anzi macommunity dk anenge vachingopiwa vana right
ndazosvika papaya ndainda papaya ndamudropa ndakava ndikapretenda kunge pasina chiripo kutodika kuseka kudii kutoita kunge pasina chiripo indakuziva ndikati chendoza chita ndimboiti 2 weeks isina kuvabata kana kuti vhiki ripere isina kuvabata naye zvakamunetsa kuti nemhaka yemunhu akakaexpecta zvifaiti zvichinaya mumusoro kudhara ndaikudza kuti ndaitema chero nemabhodhoro mumusoro ndaitema chero nedombo ndaingononga ndichiposera andimaona so vakabate musuduko wakasvinura neso ari kudai kuti ndicharohwa nasi ndodigwa mafuta ndivete ndizvi zvangu dololosi nyaresi saka zvandandoita ndandodai so guys handiti vava kuti vakauya vakatorwa nabhuru wavo mashifts nando mazota andifamba seka vakaenda kubasa vakasiya mota iyi ndoenda nemota ndinovanzira muchisango chekubasa ndovanzira muchisango chekubasa nemota ndakaiviga musango ndichida kuona kuti pavanobuda vanonanga nepapi ndopandakauchaisa kaiva papa ndopandakauchaisa gemu rese manje pamusikana ushu guys pati 2 ndagumira pano pati 3 mangwana tichinda takadaro nekuti nyaya yakareba. Why am I telling you this story? Ndagumira pano pati 2 mozondirangadza mangwana ndakagumira ndakuchiziva kuti ndepapi andika ndapaka mota muroad musango one day basa kwachona maina anenge ari mumasango mune zvitondotondoka ndaona zvandaona ndopandagumira mozondiyeuchidza. Why am thank you Alwada, thank you. Why am I telling you this? I am telling you, 1, my journey to SA. 2, kwandakabva nepandari. And 3, my challenges emu marriage. And my challenges emu marriage. 4, I cannot tell you what to do in your marriage. And I can't tell you in any personally as a person, as a wife, as a mkazi, kuti siya murumo kobude uyende, because you asked me the same question, why didn't you leave your own? And I have my reasons in why nisina kusiya. Asindotenda mwari kuti pamakore evanda in I saw vakadzanoshika 4 for them past I know how many years ndagara naye ndaona 4 kusave nechirwere ndongoti mwari nyasha mwari variko dzimungwa grace kana yakakuloketawo yakagokuloketawo zvayo antimaona unenge usati wadiwa asi andigoni kuti ndinoita zvokuseka vanhu vanendaona kana kudii because still Gilbert ndichinaye handi munhu achiri mupenyu hasati afa kwaanenge atofamba zvandiye naye pano andizivi nini ndine experience I've learned ndakaona zvandakaona amene vane marriages ari perfect ndoda kuti mwari varamba vachikuitirai zvakanaka mwari varambe vachikublessera marriage dzenyu dzirambe dzakadaro kune vane marriages avanawo akafanana kunge angu aya andika yandakapindawo nayo yoyi andika ndinongoti vasikana andizivi I don't know what to say sometimes and marriage is not pap and place ndochokwadi marriage is not an easy road and yes at some point but like zijukwiri rakachuka zvokusvika zviya ziyelo popo ziyelo popo moroza ziyelo popo chairo ziyelo popo iri harina kuenda kundibata zvokudaro aiwaka nyaya yakarebesa ndingaipedza andiselina vari kuzoya palife saka imimi you guys need to cook anditi tisavharire andiselina mobikawo mozodzoka palife yemanheru andiselina vakusara futi nyaya dzemijolo yemarriage iyoyi saka zvichazongobatana still zvichienda zvakadaro andimaona zvichazongobatana zvichienda zvakadaro handidi kupusofarirawo andiselina right saka ndinongoona matira vane mamarriage avari perfect mwari ngavarambe vakabata mamarriages enyu handiti vanenge vari vakasangana zvandakasangana nazvo ininika andigonokuudzai kuti anzi makazosaka makazodecide mazokurawo so unozati chihure vasikana hazvina basa kuti wakaona mukadzi 1 kana kuti wakaona 10 kana wakaona 4 kana wakaona 15 chihure vasikana chihure munhu akanyanya kutonetsa ndeuya vhero ndiye munhu akatonyanya kunetsa mandakambokuudzai uya wenyaya ndiye munhu akatonyanya kunetsa uya nambonyanya kundibatata zvokudaro because uyu ndaijairira uyu ndaimbojairaga ndikumbokachiva utondiziva utonyazotondiziva kuti vanouya vaya vechidhiraivha mota yavo vomisapo uya kuita noise kusvika vanext door popota avo exide kwangu handimazviona saka pane sure time yacho yakambosvika pakuti pane time yekuti some people asked me kuti kosei usiri kusiya. I got those questions as well that time anditika vanhu vakandikosiya ndikati naye asikana then I did ndakafunga pandakaitirwa kitchen party ndichirorwa ndichichata
handika pandakaitwa kitchen party I did ask myself kuti alright ndakaudzwa kuti varume ndaifunga zvandakudza ti mentalities dzatinge zvatakaudzwa nevabereki sometimes zvinogona kudii kuzoti affecta kumberi andimaona dzidziso dzatei dzakatakapiwa dzogona kutibatsira dzogona kuti affect zviri paviri ndaiti ndikafunga izvoti but vakataura kuti marriage zvisangana zvakadai ndizvo kaizvi saka ndokune ndinoita futi umwe murume wechi2 ndoita futi umwe murume wechi3 ndoita futi umwe murume wechi4 ndosisa murume nokuti ndichangonisangana nazvo zvese izvi ndichakuna ndisangana nemwe futi changonita kuti ndise ndosiya ndondodini handimaona saka ndandakuzvitongesa ndoga ndikati the devil I know is better than the devil that I don't know tika tichingokweshanawo ndiri pano ndaingokweshana zvishwa tiripo taingokweshanawo tiripo zvishwa mufunge ndisaka ndamamuchiwa nchiti dzimwe nguva ina handigoni kuti ndiudze munhu zvondiremera nditi munhu chingosiya just like that muchiona dzimwe nguva muchizotaura inyu comment section imi ndakanyarira kudai so muchizodza munhu tikosiya mai avo ngavasenga vadai ndinosa kuti zviri easy kwamuri comment section muchiudza munhu kuti siya inini ndotadza kunyazobuda mumashoko iwayo because I know ndiri unspecifically and you are late Sabina ndinotadza kunyaza kubudisa mashoko iwayo kuti ndiudze mumwe munhu because nenchiziva kwandakabva handiti pane ndakabva kumasuri nenyatso kuziva kuti ndakapinda pane munhu akatombondibvunza mubvunzo wekuti kokusiya andimaona ndikataura ndikazvifunga option yekusiya ndikafunga zvandakanga ndaudzwa pakitchen party yangu ndikafunga zvandakaudzwa pamuchato chaiwo chaiwo ndikati mwari no ndongonisangana nezvakadai handiti maona chatoema ndakusangana neaids nechirwere ndakuzonopiwa chirwere manje this time kuti ndingogara murume hana mugoni I tend to wonder hangu tinoseka vamwe vakadzi vanenge vahurirwa nevarume tinoita laughing stock kuti iwewe life yako iri perfect zvokudaro here hauna mboitawo here murume akakuhurira ndofunga kuna Sabina ari mucomment section Sabina anogara achitaura nyaya yake inango I don't find it funny though handika but anogara achitaura nyaya yake ende inyaya yake yakatombonudza ini sisi titoga kuti ndakabvisa nhumbu anogara achitaura kuti ndakabvisiswa nhumbu nomwe doctor kubulawayo a lot of people might think kuti ijoko anenge achida kufadzana but inyaya yakandudza and I know it's a true story hanimaona it's a true story saka munhu zvinoita varume vana gribet vanokuisa pakona sometimes unoiswa pakona unopinda pane imwe situation yekuti unenge usina kana uchifungira zvokuti ndoda kuzobvisa ndoda kuzodai but anobva ngokuita zvinhu zvokuti amen I'm talking ye nhumbu haisi yangu ndeya Mandela antimaona so ndizvana kuti muone kuti vana gribet ava vanotiita sei vana gribet sometimes ndizonzwa kuti mumwe mukadzi akapisa gribet nemafuta kana kuti akadai gribet nemafuta andimaona tomanya kujaja kuti nemhaka yei pain yapinda mukadzi ye zvaasangana nazvo bhutsu dzafa road yaafamba she is the only one who knows tina mai ava vafona right now mai ava vasi muZimbabwe as much as maZimbabwe tichiseka naisusu mai ava vasi muZimbabwe she is pure South African Xhosa handika one of our fan pano vanongoti follow ndisho kuti vanowachi handitozivi kuti vano kuda kungona gigona kungona simeli vachitaura kudai vangomutarisa handizivi antimazviona handizivi mai wawo nyaya yavo mai ava festival yamai ava mira ndikutaridze festival yamai ava yavakandisendera picture havasi mwana mudiki mai ava ndimai vakuru havasi mai vadiki right festival yamai ava ishi mukuiona festival yamai ava ishi festival yavo ndoiri kuzoita madrugs ishi handi mukuiona ndo festival yani yamai yendigiri yevavava exactly mai vasimba exactly andimaona so zvimwe zvinozoitika hazvo handizoziva kuti tinozoseka hedu kusvikira paextent ipi tichiseka chii but vakomana mujolo hauna ndirishasha ndochokwadi mujolo when it comes to menika hakuna nozvitanzi nini ndiri chamakosha chevarume chero une mari yakaita sei chero une mari yakawanda sei chero wakanaka zvakaita sei chero une garo spika rekusurisa iri rakasvika ukomai mwana animona murume hana mugoni anosiya spika iroro achinda kune pranga manzi rokuti haana chekugarisa kumashure uko ndichanenge achifambira ichocho muri kunzwa anosiya yelo bhobho remukadzi murume ane mukadzi anenge akarongeka andimaona mukadzi ane doctor vari mumba doctor chiremba vanokuvhenikai gynecologist murume anosiya achinotekiteki nanasisimeli vasina kana qualification yavakaita vane qualification yekuhasila mufunge varume ava
hands nobody's thinking about the children, right? Ndozo pandezo taura kuti, you know, as much as inini and what may have kwanditi vakatiba similarly we need your counseling and it vanenge vachuza like koko kuti maybe takambo counselor luwa wana similarly tikabatsirwa anditika but paka chetaura nawo aruma anditi but panguva ino iyezvo zvanenge vachita izvi kana murume ndakudza chokwadi ninongo MNE kana murume achinga nyenga nothing matters to him. Kune vakamborirwa nevari comment section kana kuti wambowirirwa, let them tell you kana murume wako achingango nyenga nothing else matters to him. Chanenge chingofunga girlfriend yake chete mwe wako ngori kumba kune kuchitobowa kuya iwo wanga chitaka tokuona face ude antoboyikana nikuona face yako kudaiso antoboyikana kuti anga wakazogwa madoti pamanza apa anongo chitomusemesa uko zvifunza chiko rudo rweteve narwo tichitaka kudanana rwakaenda kupi nothing else. Vana anozvozvo kuti ndikagodi because vana vangu muri sei vana ndeipi vakanzi 500 utobuda mwe wako unenge wave uko. Varume ava kana vachinge vapinda muchihuri vanopinda nemoyo nemusoro nevhudzi zvese nemakumbo netsoka zvese anti mazviona ndochokwadi chiripo. Kana murume angotaka kunyenga chiti anopanduka kuita world zvokuti hakuna muzombofunga nezvevana MNE. Saka urikuona ndo situation iripo pana mai ava nemurume ushu. Murume is not even thinking about the kids. Mai ava vakastroke right now. I'm sure kwavarika zvemwana vaitaura but vari kutofocusawo vatori more focus on marriage kuseva marriage yavo. Kana mai sozvoona mai vatori mofa kuti marriage yangu dei ndikakanseliwa naGilbert ushu kuti imba yangu imire zvakanaka arege kunyenga. Pavana so far mwana kudza kuita madrugs apa ndifunga kuti pana kubonyazo notisa zvevana zvanombonyazo kuti saka ndita sevana mwari kan tiri mwana ndiminse kuriya kunguva ichiripo but tori more concerned on fixing a marriage. Baba vasitombo zvifunga sezvezvo auto kwanditi chavafonera baba chetaura navo pano tikofonera muchanzwa vanenge vatori more concerned on kwavanenge vachitohura ikoko. Kune vanhu vakamboitigwa magirlfriends comment section vanogona kunyatsokudzai. Saka panonetsa ipapo nyaya dzemujolo chokwadi hadzina expert dzonetsa. Nyaya dzemujolo hadzina expert dzinonetsa. Talking from experience. Hanzi zviri nani kuhurirwa napangana ijavha nekuti ane mari pane kuhurirwa nana chimbwido andika rega ndikutaurireka pangana ijavha akatokunyenga unogona kuti hautomboiti moyo wacho kana funga tichizo kuti unotomuda ufunge kana zvisimo mauri hautombobvume unongosvoda wako Gilbert asina kana bhutsi iyeye ndoda kukudza mundex ndindo muchaneta munhu ane mari anouya achitoaprocha kana zvisiri maurika unotomutuka uchitoda iyeye Gilbert wako ane sandro hani rakasungwa newaya iyeye ndiwo unenge uchitoda kuti ndoda kuti ndifixe zvina iyeye Gilbert wangu iyeyu ava zveva nemari akunyenga ndakana basa nazvo kana panguva chauri murudo ndochokwadi. Julie andina chetasa. Thank you Julie, thank you very much, thank you. Panonetsa nyaya dzemujolo dziri tusiki guys zvisinei ndakuvhurirai saka sadapedza musandozopedza yangu chiti ndaipedzisa nhasi tichazovhurira vamwe iyi ichatora kana 3 weeks vanhu vachimbotaura dzavo. Either Marway anzi no, let's say no to disrespect and let's learn to walk away. My sister, if you feel like walk away, you walk away. If somebody feels like staying, let her stay. Ndiye anoziva jeni yake. Ndiye anoziva kwa akabva nekwa ari kuenda. Nokuti as I said in my marriage, those thoughts came. But ndakataura kuti andisi kuenda kunosangana nemuge wandisakana neGilbert asinganditizvi. The devil I know is better than the devil that I don't know. Pano ndinogara. Ene ndakagara. Ndochokwadi saka ndisi ine posede kuti nditi kune munhu shamwari ndokuti shamwari ingoita zvaunongoona zvinokuitira kana wafunga kuti I've had enough now I'm walking away, who will support you. Issue usanyepere kudzungaira chokwadi kana wafunga kuti nini I am staying, who will still support you. But kana uchiro wachina unoti you can't walk away every day guys, no chokwadi. Nasi waita walk away 2 months later waita alright zerara iye Heather Marway uyu she's still young. Isa nditogona kuti amacelibate tachembera kuti ayo varume tichavadi varume ende zveshuwa Father Gilbert vakaivaita pasi on kuti vaibva vaida vana murume ndomudi ndozvigarira kutogara kuti Mwari dodovharai maburu ose pamubhodhi yangu ndisiyana ineni handichedi zvevarume. But chiimagine maage aya muchazogara here muchazogona here kugara zvachose muchazogona here kugarana zvachose mudzimba imomo murimo makagara muchingoti ndakaurirwa saka ndakati tamuvha wei saka nemakore ako makore enyana idha muri 31 32 33 34 35 ndikunyepa
I think you should just respect people's choices. Chanoda. Because kuti uti mangwana ndabva chokwadi pasina kana 3 ndiani wokuya nenyaya 3 months uyu ndiani wokuti munhu achinja after 3 months pane munhu akaenda nenyaya apa mhani apa musuno recently achiti munhu achinja ne 3 minutes ne 3 months akatifonere baba vaya nyaya dzemujolo it's a problem. You have reached the voicemail line service. I think angachifamba kuenda kumba munhu. Yes, it's okay to choose peace, but you can still have peace. That is what. Hello, so free man. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 seconds. All right. Not now. Okay, sharp. Hansi can still choose peace. Yes, I do agree with you. No sangati muna nema choices. I know kuti inya iri very very sensitive. Because amani gachiti aiwa walk away, machiti aiwa die. But I'll tell you guys at the end of all this, I chose to have peace in personally. Ndiri mom by mom. That's what I did in personally. I chose to have peace ndiri mom by mom, and the sure ndakaita peace. Because ndakasvika kuti tell me kuti you know what in my life and this was affectwa nemuna kuita zvinhu zvake handika I will still have my peace ndiri pano aita chake ndio homba rume handika ukachera gomba wazvicherera ndikamuudza kuti unoziva chii hapana paungadzvara ipwa ugoexpect kuti pabude nzimbe kana kudzvara chibage ugoti ndichakohwa mafunde unokohwa zvauri kudzvara saka munhu ari kukohwa uchadzvara ndasvababudisa mashoko iwayo and then I told myself ndikaudza Mwari kuti Mwari from today I choose ndikuda peace and ndakabva pane pateme kuti ndasingasabvunzi munhu ndasingasataurira munhu kuti wanonoka uri pai zvako zvakatanga kumushungurudza iye pachake kuti munhu achandibvunzi ari papi akamira sei ndatove ne peace of mind cheche kuti ndakatoza ndakuti ende kunyatsowa kuti ndakufara ndakunyatsokuva ndakusununguka ende hameneenda ndakana chinondinetsa ende hamene ikoko munhu ari kunetswa nenyama dzake nganeswe ikoko ini ndiripo ndakaita peace in fair pafair guess zvokunyepa ndikati I don't care attitude ndikachidevelopa don't care attitude ndikachidevelopa thick skull ndikati chinoya ameno ikoko hamene ikoko munhu akatanga kundiaccuse kuti ndikujola ndakakuudza inyaya panyaya yaVeronica baba kuti ndakaenda kunzi ndodana nabhuti vaya ndakanga ndasangana navo pano naibheo kana ndikaenda kunze chigwera ndinochiwana kana ndikaita walk away ndikaita boyfriend chigwera ndinochiwana I'm just asking ndabuda nhasi pano ndaita walk away handiti ndinoita boyfriend uko haigoni kundipa chigwere haigoni kundipa chigwere but anyway intinongoti munhu nemunhu nema choices ake andika munhu nemunhu nema choices ake inangu andipa kujaja inini yangu road ndo yandiri kukudzai yangu road ndisaka mtana nchibvunza munhu pana patsaka wafunga kuita sei wafunga kudii ndobvunza munhu pana wafunga kuita sei anditi zvokuti uchingouya pana undibva ndatanga kumhanyira kumberi kuti walk away no because mangwana vanhu vanodzokera navo kunzi sisimeli ndo kanga vatitiza uinde ibvapo saka ndinongokubvunza saka iwe uri kuda uri kumboiona senyaya yako wafunga kudii pachiri kugarika here apa wafunga kudii Karonyeli ndakatoita peace nechi I don't care attitude ichocho because ndandisachauki kuti what is going out there I hate my peace so kana wave I don't care attitude ka hauchisina nothing else bothers you nothing else matters saka peace unenge wave nayo
ini kwandinga ndisisina kana chekuti ndichafunga kuti hanzi yeye munhu yakana, so I started developing peace. Chakandibatsira identity attitude because ndandisingazvitarisi kuti zviri kumofamba sei kana zvazodii. Ndinomira nokuda kugara uchi hanzi I don't know why we have to enjoy all this. Asande ndosaka ndati zvinonetsa. Iwewe jeni yako ndooneziva, maybe you are one of the chosen ones or you are one of the blessed ones. Vekuti yako marriage yo is perfect. And it then kwaitawo the rudende ngokuti marriage dzavo dzinenge dzisiri perfect. Ndidzo dzakafana nezvatakambosangana nazveshe. Anditiona. Saka iwe tenda Mwari. Vaya vanenge vongodira kana nokuti chokwadika. Zvakangofanana kupedza nyika uchinja varume. Hey, yekurowa is another issue paida. Yekurowa is another issue. Yekuhurigwa is another. But all the same, zvese zviri tu izvima abuse. Zvese zviri tu izvima abuse. Zvese zviri tu izvima abuse. Ani munona pandoti pari tricky. But anyway, regani mbovhurira wanda kufona 419 zwe mfungwa dzenyu. 419 zwe wanda kufona 419 zwe wanda kufona 419 zwe timbonzwa but tingopata patashikira nhasi tingonzwa papa tichakontinya nepati chena mberi takadaro. Chirwere achina kidzika izi kana wazochwana akoka asi unomboza kubvunza vanhu kuti vangani vari papa dzimwe nguva vanenge vakatopiwa zvirwere vasina kana chavakaita. Vangani akazomuenda kunobara mwana ubhodzonzo nechirwere asina chaakaita. Vangani? Hello? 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 Right. Kola hello? Hello, Cecilia. Maserese. You're on my comment section. Good. You said Martin, you found 4 women in your lifetime. Shagaitika, Mjoloa, Father Diaries. Hapana kubuda wana ile because inini shinondenesa ndachekutandisi we all say kuti vana wana mosha but inini panozondinesa handizokwanisi kuchengeta kana abuda mujolo inini uchitibuda mba ushinoita kunzo oza ndespiro ndimuchengete handingazvikwanisi unless ndakasvika aripo. Saka todi kana kukwaunzwa mwana inowa kuti wambondirwadzisa ushinoita mujolo kuzouya nevana vokofunga kuti ndichazovachengeta nandizvikonini. But on the other hand yedu as much as zvakakuomera kola zvezvakaoma kuti munhu azonoita mujolo akauya nemwana but ukazodanyatso kugara pasi unyatsobvunzisa zveshuwa kuti patoo zveshuwa wake aino zvinorwadza. It's a very tough decision yekuti utore kufunga kuti munhu ainditambudza pamusoro pezvanondigira mwana pamusoro pezvanonzi ndide futi mwana iyeye panenge pakatiomei. But ukazongozvifunga ukangoona kuti vedei uyu mwana uyu kwau anawo chaanozivawo unodii manje wodii ipapo. Zvakaoma kuti ndikuudze. Zvakaoma kuti ndikuudze inini pafeya kuti nditi aiwa can easy aregerera because handizive zvakasangana nazvo mujeni yako mumba mako zvakakuita kuti urambe handisi kuziva ndandisipo. Unoona panenge pari triki pacho. Iwe ndionenge uchiziva kuti vakomana muri kungotaura vanzi ndide mwana uyu. Vanhu vanoziva here pandakapinda namai vemwana uyu. Zvisingaiti onzanze mudi nekuti akani vana vako vashadza kuendeswa kuzvikoro uya achipiwa mari dzese ikoko vachifara ikona iwo uzonzira kuti kwabura mwana chimuda mwana iye nekuti zvazoponja kwavariko kana kola waita kufemera kanzi kana zvino mwana akaikati mama wodi wochirasha uchinakurira kure chibva chake chimwana chibva chati mama kani kana ti mama inini mamani wochinakurira kure ndamuna baba wako ameno baba wanofana kuonanira iwe aiwa padudu vamwe mutona anonga zvokuchisafa zvekuti amename uchitwa imbwa obuda ka ofure munzi wechisiya vako vana woda iye kudarika vako
aiwa pakuzonzi da uyu kudarika vake panenge ponetsa asingoti ndechimwana sauti unofango ipa pakandipe kuti iwo kana ukanzi mude handiti iye ana amai nakubabana kuti akutoona wechitatu ari kunzi ari kumuda kweni vangu rina baba namai havana vangu itopiki inonetsa itopiki iri complicated pafeafea but ndikona kwandaita kuona kwadaita maidini makatorebegwa mune yenyu nyaya mune renyu zinyaya riripo pasaita ndiri kuona kuti muri kuita kuremegwa chakukunyatso saka muri kuratidza kunyatso right ndambobvumira ndibvunze mai vemwana uyu vari kushunguridza eri aiwa kana kuna ndikutofunga is just an imagination alright imagination kuti kugunzi zvakaitika yes muupenyu kwaunongo uchingosaspecta kuti pana apa nekanenge karipitika panenge karipitika unochunza kuti kwezvikazonzi zvadai. But you know, considering kuti madays atave aya mazivano atave aya kaya asira nemadays akudhara aya ati mazviona chigwere chazokurumbira manje I suggest kuti zvinoitika kana murume angotanga unyadze kuhura idzi guys ingoitaiwo zveprotection kusvika musi wamanotest kwamapuwa mazazi kuti haasati ave nacho itai zvemakondomu zveshuwa ichocho ndochokwadi chandinogona ndochokwadi chandinonyadzogona kutaura ndakamira pano kuti idyirwa yenyu muplastic guys kana wanga usaspita dyirwa muplastic but ndochandikureva kuti onaka kwaari anenge achita nyorovhita handiti kwauriwo iwe usingada kuya uchipiwa nyorovhita iyoyo kana anombora gore unogona kuriita usina chinhu asi pamedzisiro uchazomuda iwe ndine inbox ine vakadzi kuma 70 years 60 years vakutsvaga varume ndinayo inbox dzangu ndina kwete 1 kwete 2 kwete 3 kwete 4 kwete 5 more than 20 zvangu ipapo pekuti wozonzirwa offspring but aiwa topingenye but mamangokanganisa chiti pakutisiya tiri henini aiwa tichauya nyaya inoda kuti ndikusiyei muri inoda kuti ndikusiyei muri suspense like this kuti ati mangwana toibata zvakare chichipisa maita laki kaimda itaramba sikati kuvamwe vakanga vakaimirira vari kumabasa vanga tichaiona manheru nozonzwa kunzi ndai munoona chimunya waona mabhoera zvinoita mangwana na 7 manheru handizozivi kuti kunozogona nyuka noti munhu akazouyawo neyaka handizogoni kuisa yangu pamberi handisandambonyora bhuku ndinoita pisheni dzekunyora bhuku rikapera here sure. Thank you. And you keep people interested. Aditika. All right. Thank you very much, Kola. Thank you. All right. Take care. All right. Take care too. Bye. Right. Mudadipa. Zainda ngwa. Say Mandipa. Right. Anditi mazviona saka nyaya idzi guys dzatiri kungotaurawo handitika iyi topic yakazvimirira yemakolasi kola hello ndaswera maswera sei ndaswera hedu topic yamaya nayo itopic yakanaka zvikuru okay saswera pamanga muchitaura mambotaura zvokuti imi mapedzisira pekuti makazoita peace mukunda chabhoni kwemunhu handiti inini ndopandave like now handiti pare zvino mumba muno mandiri saka mubvunzo wangu woti sesimele ndakabata zvandakabata ndikanyarara ndikadii ndikambopopota asi ndakazoona kuti hazvidetseri regai ndingomusiya munhu asi dambudziko riripo manje bonde handichati munhu I think like now ndane gore sesimele ndane gore rese munhu
tinotorora pabhedhi 1 umwe uko saka handizivi hangu ndanga ndida kungobvunzawo kwamuri kuti imimi bonde maisa here sesimaidika kuti jibo zina handidonyepa ari kukurinesera here bonde ini hangu ndoda kuza chokwadi ndakazvimiririra sezvo wabvunza inini hangu pafeya bonde ndaimbotsamwa nokuti pane nguva yakatsamwa bonde hariiti andinoziva asi ndaizomupa pamberi pacho apo ndisaka ndataura kuti kuchengetwa naMwari Mwari oshuwa vanoplay a very important role mukati mupenyu hwemunhu. Mwari vanokuchengeta zvokuti chokwadi dei tingade chotaura nhasi ndakutokudza kuti ini ndakasazobatwa chirwere mushure mekunge baba vavadi vandivigira ndikati pamwe ndikutotaura izvo zvezvo kudaro handimaona but ndinogara ndakaenda munisa ndinawo mari dzasangu show you my latest results angu handina kubatwa chirwere handisati ndave naivo havasati vave nacho unogona kuti zimongwa ndimwari wahavo asiwo ini hangu ndaivapa asi ndambopedza kutsamwa asi pakesi yenyu iyi kola pakesi yenyu ishi pakati womei just because ndikada kuti nditi musavape bonde handiti maona vanyimei bonde pamwe ikoko kutovapa ngirikiri kutovapa connection yaya pakati penyu chapera 1 2 matovapa mukana wekuchinda girlfriend zvachose zvokuti girlfriend chatozopesa tozotora mukombi nekuti mangove yenyu mai vakagara mubado bonde hapachina hanimaona mangogarira yenyu kudla bonde hamuchavapi baba ufichiwa nababa vanenge vachida bonde kuti nditi zvevapei paritriki panonetsa musati maenda kunotestwa dei mambotanga mambozvizidzirawo kliniki munotestwa pakliniki chaipo chaipo kana kulebhu chaiko chaiko last year I remember ndakatomuudza kuti imini hangu ndikuda marevaut handiti achanga uya nawo kozi inini ndoziva ndotesta every 6 months ndoziva hangu pambiri inini akauya nawo sesimeli now iwe zvitongoti ana 3 weeks auya nemamwe futi kozi akauya nawo last year ndakamudza kuti ndichagomirira 6 months auya nawo ari right sesimeli asi mwoyo wangu wasviba kani handizivi kuti ndotapfuura kusii ipapa sesimeli guys, I don't know about this one. Yakola, what do you suggest she does? Guys, what do you think she must do right now? Oita say, Kola, Odi ane gore. Hasikupa mrumu wake bonde ndakuda kutipeze nyai guys andidi kubatira andisena guys I need you to go and cook kuti maneriti gosanga na pa live ya Andiselina anditi so tongo batsira Kola ava to dropa tichine mutambo kufamba nenyaya dzana Gilbert saka don't worry tichange tiripo anditi maona saka guys Kola, what do you think she will do? So Kola, this is what I'm going to do. I'm going to drop you on a phone power papa so that you listen well in comment section and you're going to follow on comment section. All right, sharp. Guys, okay, chinindo try kuti tizviprotectewo as well isusu. Ani munoza zvinoitika pane vanhu vanodana. Mangwana vanenge vachikorana nhasi mukamudza chino anomhanya nechavamudza. Musi vanogadzisana kunozofamba chinzi kupedye kwasisimeli kunodestroyiwa vanhu. Vanoputsa dzimba dzevanhu ndokwatanga taudzwa kunzi usape munhu bonde. Ani munoziva zvatoita isi vanhu. Saka ndoda kuzama kuti tizviprotectewo isusu pachedu zvakare. Right. Muningina ndeipi? Kuri sei? Inyama nayoka. Nyama na sisimeli yakaoma. Yakaoma. Ndio yakaoma. Yakaoma zokuti. Because inini indachida kutaura mbijana zvandachifunga ndinotobatsira Kola. Handiti. Ngendisangire kubatsira Kola ndozosiya mubvunzo. Gore akomana gore tikutanga 12 months kugara wakagariwei. Do you love this man? Handiti. Anomuda here kana chiita anomuda akumuda sehanzvadzi here kana kuti wakumuda seningi uchiri kumuda semurume wako because niko chibonde yatange tichingodiwa handiti. But inini I feel like kuti culture yedu is so unfair handiti. Tiso vakadzi tinokugara takarayirwa every day vakadzi. Do these men know kuti paunochita mukadzi wako chinonyatsoitika chinoitika iri pazvinhu zvatinofunga paunochita mukadzi wako ka the moment she knows she feels like kuti she's compared to another woman watokrasha zvakawanda mumukadzi wako
unekosa kutaura kavari munenge vachipa kuti aiwa ina handina zvandikatanga kana kuti chii handiti but what happens sange zvikuitika kuna mainini handiti kuna mainina she feels like you can't expect a queen from a peasant, from a woman that you have treated like a slave. Kuti you have put someone in a position kuti achizodzokera kuti achikuda madira ekuita zvaakutonetsa sometimes uri pamusoro pake kudai anenge achitofunga kuti saka waari kuona musoro make ndiani ari kuona here jeneti uya kana kuti tarisai uya so it's very hard inhangu ndakazvimiririra zvangu. I just think kuti your peace hautombofana kuisa makii ako isisi ndiona zvinoita kunge culture yedu inoita kunge wetness yemukadzi inomezhwa nekuroorwa. Munoziva kuti mukadzi chaiche anogona kuti kunogona kuita mumwe mukadzi ndakamboona zvangu mumwe mukadzi akanyora yange iri tweet handiti akanyora tweet yange and I was like wow akati zvoni iye akaita masters yake ane PhD, she managed to buy her own house ega, she bought her dream car. Akati, but when you go to the village, they will still ask you, why are you not married? And she's like, I just wonder, why is it that, they cannot see all these other achievements that I've done? Why are you not married yet? And this year, marriage is the one that defines kuti uyu ndiye mukadzi. Zvinoitika masociety mzizimini atinogara kuti kumachechi kunokusarudzwa vakadzi, waenda kupi kumapati kunokusarudzwa wakaroorwa nekudidi is just too much atiziye. Saka inini mubvunzo wangu ndeyekuti nhai veduwe isu vakadzi vechiAfrican handiti takasikirwa here kuti tingofadza varume, takasikirwa here kuti tiperekedze varume kurarama, because zvinotange tiri kuperekedza varume kurarama. We are just supposed to sit there, sit back and wait for them kuti ivo kana vafara vanojola nekudidi aiwa vanozodzoka havo isi takangogara. I just find it kuti kutange it is just really not fair. And you are very right there. Zvinotitsikirira zvisingaiti pazvinhu zvakawanda decision kuti unoudza hama chako chako ndafunga kusiya murume this utanga kugarirwa dare pasi kunzi kusiya murume uda kunyadzisa handiwaona kwedu ndiani akasina mboita murume uda kunyadzisa mese vanese uda kutanganzoka hure kana vamwe vabereki vanotosvika pakutoabhandona vana vake kuti kana wangosiya murume nepano pamba that will be the end akutokugeza. Saka munhu achagarira kuti vabereki vangu vachandirasa because ndasiya murume chirega ndichingogara. And zvinonetsa sisipeli because munoziva kuti iyo culture iyoyi ini takazviudza ndikati kana inini mwana ndakazvimiririra zvezvekuti mwana akamitiswa kuriko vakawanda kuti vakaroorwa nekuda kwekuti vabata pamuviri kwacho ukavhunza ini ndakatozo ini for me personally sisimeli ndakazotukwa yave nhumba. Vanhu vada kutaura deni about sex education nekudi yave nhumbu handiti zvichandibatsire iyo nhumbu yacho ndanayo zvichandibatsire handiti. Saka muri kuona kuti tomboti waita izvozvo you are just naive and young wabata pamuviri handiti obva wanzi kana vanotofana kuroorana. What exactly do you expect from that marriage kuti vanhu vari it's a marriage of convenience. Inenge iri marriage of convenience kuti sezvo zvaita pamiri gavachienda vanotofanira kudanana. It's not that easy. Indogara nchitaura kuti generation mirai muone dai Mwari vatichengeta tazonyatsokura taona vana vedu vachikura. I'm telling you kuti vechidiki mukamuda kumbotaura nevechidiki kungoti zvava vadi kuuya kuti vataure vechidiki. I'm talking about the young ones tomboti kubva pa15 kusvika pa25 15 years kusvika pa25 kuvabvunza kuti what do you think of marriage? I'm telling you kuti the generation that is coming this internet age nekudinga vana vedu ina nditomboshavisika vana vangu vakati ini mom I don't want to get married. I wouldn't be surprised. Because vanoona zvakawanda mumamarriage vanoona zvakawanda vanonzwa zvakawanda even kana mumba nyaya yekuti hanzi ndinogarira vana handiti uri kugarira vana mune gore hamusati marara misi hamusi kutaudzana zvakanaka mumba nekudidi vana ivavo musafunga kuti vana vakapusa vanenge vachiona
vanenge vachiona in the end of the day pavanotanga kudheta bye handiti vanotanga kufunga kuti vechikomana vanenge vakufunga kuti ya kuignora mukadzi wako and just not being there kuri right because baba wangu waizviita then mwana wako musikana achangoti chi kutsikirirwa murume kana achindiignora kana kuti achindirova kana kuti achindihurira nekudi zvake it's okay because my mom did it, my mom stayed. Inotonange mwana wangu anotondirespect aka when I say kuti this is what I went through mwanangu akura, this is what I went through, they will look at you and respect you more than seeing you being abused. The best thing that you can do for your children is for the children to see you being strong. Kuti my mom is strong, my mother is strong. Amenoti takachumwa sei pfungwa dzedu dzakachumwa zvinorwadza sisimeri zvinorwadza. Ini pandiri panapa if I tell you kuti oh my God, if I tell you kuti unozoti vanhu vanokuudzai kuti hanzi makangogarisana for what? Makagarisana chii? Why makangogarisana just like that? Handiti takamboitwa show yatisena and I called and I said kuti inini ndikuchaya makoti ene ndo zvandiri kutoda. Handiti I know my reasons. Don't put pressure on me because ini life yangu ndiye yangu handisi kuraramira iwewe. Handiti inini kana kusaidi kwenyu muchidzi yekudidi I have my own reasons. Takabva ndekosisime kuti unotambura so munhu achikukutambudza mukunzwa. I don't want it anymore. I have my own reasons. I don't want it anymore because I'm not tied to anyone. Zvikatongondishatira panokuta zvinhu zvangu ndeenda. Ndokukosha kwekuti a woman, if you are financially une financial ability to take care of yourself, I'm telling you, a man will respect you. As you know, ende futi vanhu vanonetseka nekuti hadzi kana uri single muchazoda varume hamuwadi here kana kuti variko vasingavadi. Guys, variko vasingavadi. And azvireve kuti kana munhu asingagare nemurume haasi kuwana lulalula. Musanyeperani. Lulalula kana wada chaiko chaiko unoenda kunotenga mazuva ano. Unoenda kunotenga kana zvakuomera. Sometimes zvinotori nani indotonari zvinotori nari kuti unge utori wega kapani kuti ugare nemunhu wekuti anokushungurudza. Kuti kasvika kudenga Mwari akakuti naiwe nemafaro ese atakaisa pasi pano ndakakusikira kuti iwewe ungogara wakabata shayo uchitambudzwa nemumwe munhu. Unopindura kuti hakuna kambokusvika kakudenga. I'm not created kuti ndinzi I'm just there kuti ndifadze munhu. Kuinini nguva yekuzvifadzawo ndinozvifadza ini. It's a really hard topic sisimeri. Takabva neko kwamuri kutaura kwese uko kokuti unozobata chakati ugozobata chakati ugozobata chakati nekudidi unoona kutojizhowe. Ingani ndini ndakutoita stress panapa. Ndakuperekedza munhu kubata ruoko rwemunhu kumuperekedza iye kurarama ina achararama. No, it's really hard. Amenoregaitenzwa wangu yakaoma nyaya. It's really tough because tikaita zvekutamba asikanaka tikasaraira vana vedu inini zvese mukomana zvese nemusikana I think vanofanira kurayirwa zvakafanana. Vanofanira kurayirwa zvakafanana because varume vanotofunga kuti vanotokuita inge musina zviweti zvachona zvekuti muende kunohurisa kwacho. Kumudhoro kwachona tinokwanisa kuenda but we respect our bodies. Handiti but chiregai kuti bata kunge tisiri vanhu. Munhu akutoita zvekutokushainira negirlfriend yake nekudi iko kugara ikoko ndokunovapa manyema. Ndokunovapa manyema. Ini sisivereti kudze zvandakamboita ini. Ndakatoona kutoti iyi shasha yako ndichairira. Munhu akutondichairira. Ndangoti munhu achienda akakubasa achidzoka akaona ndapfeka zvinhu zvambatira kutaura munhu kana kuti chii. Ndakataura munhu wese anondibatiraiwa ndaiziva kuti achanhikinira achafonera. Munhu akataka kuti naimi veduwe mazombono here kuna nhikinhiki naimi ariko here kumba kwako ari kubichi. Vanhu vangu vakati iwe uri kutivhudza iye handi iwe ndounogara naye. Chinotiudza kuti iwe wamuisa kupi. Handiti ndafonera mapurisa kufonera mapurisa kuti munhu akati kukafairwa missing person. I'm fine, I'm okay. 2 weeks sisimeri ndisingadaipo ndisingaiti sei because ndatoona kutoti munhu anotokujairira murukonzwa. Ndokuzochinja kwakaita munhu kuti nezvawakuita worried kuti munhu anoenda asingataure kuti ari kuenda kupi. Manzwiro ari kuita ndo manzwiro akandiri kuita yayo.
That's exactly how I feel. Sometimes you have to be tough. You have to be tough because self-care, so it makes me so emotional. I know. It makes me so emotional. You know, I don't know why. You know, we have done so many things. Honestly speaking, vanofana kupirwa medals so. Well done, you made it alive. You made it out alive. But is this community yedu? Inotoshabita haramurume anachi. Kanafa iko dayakauraiwa maizotichi. Ipapo. Maizotichi dani nakaura. Tochisiya ere vanhu chikoti marriage. But ukazodi. Ina nditomboite sesimeli ndijambwe zvangu na Prince Charming wangu nichiswa dala kunyira pamunhu. Hakuna akasikirwa kuti atambura ndinde kuti Mwari wacho watinonamata chaiko kunyepa. Hakuna kana vhesi rakanyorwa kuti vakadzi vakasikirwa kuti vatambure. Kunyera uripo nekuita sei. Iwo varume vati ameno zvimwe tichazviona tasvika kudenga iko. Ameno. Zvinonetsa. Ndizvozvo because nandatokuti vanhu vangu agare musungwa handidi. Ndizvozvo airega ndosati angoti each to their own because topic dzare dzinonetsa dzagara dzine masaidi maviri dzine masaidi maviri kuti mune mwanenge nefungwa dzake talk to somebody who's right now, talk to somebody who's being abused like right now. Izvozvi taura naye umudzoti buda nokuzoti you and usi ndikutsvaga imwe plan. Because imwe plan sisimerika vamwe vana griveta tetakasangana nawo amemwana wachitenge aburuka bhazi nasire kuhamhenu kwaninge aburuka wasingagone kugeza wasingagone kudii inini kana unokuwa kutozvishingisa kakuti kana wafunga kutora tanga wamudzosera kufixed settings yandakatanga ndamumwana inini. You can't say kuti tashandira zvinhu nekudii zvinorwadza kuti unongochiziva diki tara wakabuda kuti muve pamuri nhasi then munhu nozongoya achiti ndakwenda uri kuenda kupi kwauri kuita nekushanda kwatakaita these men kuti achokwadika ina I just think kuti varume vedu maAfricans varume kana kutoti varume in general I don't know kuti ameno kuti chichi pane chakaneka because vazhinji hatisi kuti varume vese vazhinji ka avatomboziva kuti chii chinonzi love yacho. Vamwe vakadzi futi vakangogara mudzimba machireme kungogarawo mudzimba chinongogona kugara futi but tisingatombosikana chinonzi ugazi mumba imomo kuti chinonzi kunyatsonakirwa nemurume wacho chii because murume wacho haagoni kana kutokupa asi kubvapo futi haubvi. Sabina mirandopira komendi yaSabina ari kubvunza kuti matikesi ndobhadhara kupi. Lorraine amo iri comment section ndinenge ndambomuona wani koleni Lorraine mkundu yautaura naSabina. Lorraine mkundu uripiko? Zvinoitaka munoziva kuti mukaenda kwatinoenda uko handiti kuti munosangana muri macouples nekudidi matomambonyazoona here oiseshendisisimberi matomambonyazoona kune vamwe vanhu vekuti ukatarisa unoti havasekevese havaite sei unazoona kuti hey imarriage unozvibudza iri kuna mwana kuti vangoita appearance pavanhu vangoita keeping up appearance pavanhu but ipo vachiapo chapa hapana kana communication hapana kana chiripo panenge pasina ugozvibvunza kuti vanhu ava asi vane vana 6 makazvara vana vhaya email here kana kuti bluetooth kana kuti because love yatinenge ichitooneka zvainenge ichioneka kuti hapana zviri pa mupenga zvinototi totamburira amen regai pamwe mamwana kutaura sisimeri ndataurisa regai tisoro kupedzisira because ada tichivhara handisiri navagovanawo kuzoya palife pavo hai nyaya iyi yakaipa tichakontiya nayo hedu tichafamba nayo zvakanaka nyaya iyi Lorraine chari kubiko nai bedwe ipai Sabina madetails guys ipai Sabina madetails mucomment section aLorraine kwanzi can I send on your PayPal? No Sabina usasenda ku PayPal no mira Lorraine ugopiwa mira Lorraine Sabina ugopiwa madetails aLorraine mira kana kuti ndodi ndokusendera madetails acho Lorraine chasi kubatika munoti ari papi ipaiwo ka Sabina madetails guys ipaiwo Sabina madetails ayo asaisa ku PayPal ngasaisa ku PayPal ngase PayPal yangu inopinda madzimba futa ngasaisa ku PayPal ngatozoita confusion chai
mirai nditsvage ndikiri Lorraine wacho ndimuone. Nyaya idzi dzakaipa dzemujolo idzi. Mujolo. Uyaganama. Last caller wanda kutora. Caller hello. Sisimeli maswera sei. Maswera sei. Sisimeli nyaya mauya nayo kai. Inotomboda ndofunga burai yenyika yose chaiyo kuti paiswe nyama dzose tichigocha tichitandara tichiitaura. Tikudaro. Yakaoma kune ndofunga izvezvi kune vamwe vari kufara kune vamwe vari kuchema kune vamwe vari kutoti handawana pekuturira nyaya dzangu chokwadi yakaoma isisimeli ishu ndinoda kuti nditaurei nenyaya yemukadzi uyu sisimeli ati ndine 1 year murume abata zvaanobata kumurume then navo vane gore rese vasingasangani sisimeli pakaoma ndidi kukunyeperai hazvizi nyore chanoda kungomuudzawo hangu nekungomukurudzira ndechekuti kana asingachadi murume kuti asangane naye ngaabve nekuti once murume azongoenda kugirlfriend musi wanononyimwa kugirlfriend anouya nepetrol mumba yekupisa mukadzi ende chinonzi bonde mati sisimeli ndikutaura kuno taurapo okay ndati munhu anouya nepetrol mumba yekupisa mukadzi wanzi ashayiwa girlfriend chete kunzoko achigara nemurume kuti gore rese kana kuti ndiye munhu amozongonzi tawana ari pamubhedha akafa vanga riri pahoro ngaadhisaidhe zvaari kuda nguva ichipo nekuti vanhu vari kurarama mazuva ano zvechuwa mukada kuona makesis evanhu vari kufa yezvino mazuva ano nenyaya yekuurawa vakadzi nevarume mudzimba ende vari kuurayirana zvinhu zviri sili ende murume wake andori munhu atori very very patient nemunhu gore rese vachirara pasi mubhedha achiita kunge akasungwawo kune waya sisimeli kuda ngomutibatsire mukadzi yeye ngaazive zvaanoita ngaameke decision kuchiri pachiri padhuze asati afa ende vanhu mogona kuzopa mwana wavaridzi mhosva pati izvozvo iniwo ndinototi haiwa of course vakadzi tiri kurarama upenyu hwakaoma hwatiri kuiswa mune varume kune vamwezvezve vari kuvati vabikira vana supu chaiyo kuti vamwe supu vakadzi chaiko varume vaenda zvokuti varume havacheuki vana vavo but ndinongoti kana munhu wafunga kuti ndi murume handichadi ita decision yako uendi mabasa emumba ari kushandwa kana munhu achinyatsoziva kuti saka ndikabva pano paari ndonoshandei mabasa emumba ari kushandwa simili vanhu vachirarama ngarege kurambirira pamwana wavaridzi akabata zvaakabata akatanga kusema murume ngaasime murume achibvarano vachibuda chiende tiri vanhu vevakadzi simeni ende ndinozviziva kuti kurarama munhu womukadzi cheko wakazvipira kuti ini ndinoda kutorarama upenyu hwangu hwese wedha uri mwana mudiki kana kuti wati kurei zvakadii ndisingaiti bonde ndinogona kurarama but handiregi kuita bonde ndichipa mwana wavaridzi meyedzo pakaoma arwadziswa handiregi kuita bonde ndichipa mwana wavaridzi meyedzo chero kola chero maziva here kuti atobva kunohura mutongomba haiwa haisi nyaya sisimele yekuti chero taziva kuti anohura ini ndada matauriro amakaita nyaya yenyu kubva nezuro sisimele munoziva kuti chandafarira chii mabuda pachena ini mega nemuromo wenyu ndandakakuteererai muchitaura muchiti zvairwadza asi ndeti ndabva kutsamwa ndaidii ndaimupa kureva kuti pane urema humwe hwamaivanziredza kuti inini saka kana ndikadai ndichida imba yangu inoparara zvino yeye aripo nemurume wacho akagara pamurume wacho kana achinditeerera prince ngaateresese akagara pamurume wacho sisimeli haana kuti mwedzi wokutanga 6 months gore 12 months sisimeli pane chiipa pachiri kuda ropa richiri kupisa herara kunyange kana achinzi akatsamwa sei sisimeli vanhu vanotsamwa tinoziva kuti vamwe vanhu vanotsamwa zvekupfurikisa kudaika kutotsamwa nekupinda mumba kupfeka mabhegi nekubuda kushenda kwai varume sei vasiri kumbofona vakarume sei vasiri kumbofona sisimeli izvi nyaya dzedu idzi vanhukadzi nevarume dzinoda kuti tidzikame tiwanirane nguva tiwanirane mukana wokutaurirana kana zvichinge zvaitika mukaona munhu ane gore rese kane murume kureva kuti murume yeyeka akatokumbira uregerero zvisingaiti murume asina kukumbira uregerero sisimiri ndarwadziwa chaipo handigari naye ndomudii ndosumuka ndichienda the more reason why ndakauya nenyaya yacho kuti regai ndikudzei maijeni inini handiti regai ndikudzei maijeni inini
why unoza kuti pa Facebook apa ndine vamwe vana ndine vamwe vakadzi vahombe who looks up to me vamwe vandisingatozivi vamwe vandinoziva who looks up to me okuchera kauya ndakamupa wrong wrong advice anoiteedzera haatooni kuti iri wrong varipo vanhu vakadaro kwete mumwe kuti chero kauya ukamupa ndine vanhu vakatodaro vanototi sisimeri zvamunenge mangotaura ndizvozvo ndozviziva saka sometimes it helps to tell your side of the story, your journey. Andika, in case mukati umomo arimo anosangana chi ne arikusangana nezvo ndakasangana nazvo oita decision yake kuti ndakadai because nyaya dzemamarriage dzanesa tochimbona kuti pazuva pega pega ndinoreceiva kana kuti 5-6 calls dzevana vari kuchema nenyaya dzemamarriages nenyaya dzevarume vavo andiona saka vari vachimochema nyaya dzevarume vavo saka unopesera dzimongo wangoti unozati chinyaya idzika hey handizivi hands who look up to me, who looks up to me, who look up to me. Okay, whatever. Amen. Chirungu. Amen. And my one. Hanzina Sabina wana sisimeli ndivana shingirirai ndikuningira ndivana shingirirai tsiga ndikurore Sabina tiri vana shingirirai tsiga ndikurore kudai soka tiri vana shingirirai tsiga ndikurore nokuti ndio makuridzwa nendakaitwa ndio maudzirwa ndandakaudzwa madzidzisirwa ndandakaita saka unoziva kana uri mwana wako zvawakamudzidzisa iwe Mandela ndozvaanoteedzera ndandakaudzwa ini kuti unogara mubaba vako tisangane zvakati unenge uri mumba imomo anti wazviona saka ndozvazvatikutaura kuti zvimwe zvachina zvinodistroya vana because vana vanenge vogarira kuti ndakaudzwa kunzi chii ndakaudzwa kunzi gara saka ndichangogara anti wazviona generation remember generation yedu isusu negeneration yaveko mazano zvakatosiyana saka ndingazodi dzidziso dzandakakura nadzo inini ndipe kumwana wangu andingazodi izvozvo anti waona andingazodi izvozvo andingazodi izvozvo sisimeli mwenyaya ngatingodai sokuvanhukadzi tiri kutambura tikunetseka nenyaya yesituation yemamarriage murume wako wamubata iwewe testwai matestwa womirirawo 3 months yewaiting period muchishandisa henyu zvichombo izvi zvakati kuuyezvi kana waona kuti mese muri free after 3 months chikumirira chibhora mberi kwete kupanita mwana wavaridzi kuti kwai ndinogara naye tichirara pasi mubhedhi pamwe unotombokurura hembe dzacho zisimeli achida kumuvhairira ndakabvisa mari ende zvinhu achida kumuvhairira we were raised differently Joshua isu akura achitoudzwa kuti ukagara murodhi unoita mamota isu takakura tukagara murodhi tamamota ende taita inyeperoka but taita zvitora serious kuti iwe usagare murodhi unoita mamota iwe ende tasingagare murodhi taitoudzwa kunzi ukananzva mugoti haumeri mazamu mugoti wanga usingaunanzvi chero kada kunanzva mugoti taiudzwa kunzi chii futi tainzi kuti pane zvinhu zvataiudzwa futi zvangowasiyana-siyana zvekunyeba zvataimboudzwa but takakura takabatira muzvinhu izvozvo because takakura tiudzwa takatozviziva takura kuti inhema vane mazana anongosora vagara murodhi inda vasingaiti mamota taireverwa nhema hanimona kwaugusasona hembe wakapfeka uri kusonera nhamo pambiri mazana tiri kungodzitunga ndikatina taidambuka ndakapfeka ndosikurumiza zona ndakapfeka kudai nhamo yacho hapana wani taimbonyaperwa but takabatira kudziso dzakadaro but vana vedu manje vakukura zviri differently they have their own choices to make isi taidecaidirwa nevabereki ndochokwadi taidecaidirwa nefamily vana vedu vave nemadecisions ava vakuita kuti ninika I'm not going to wear this is what I'm going to wear I am not going to do this saka ndo makuru atatakaita saka zvaitongonetsa ndinoona kuti uti urambire mubereki waitonzi usapamba pangu handikana kufanira kuona kana watora bai usatokotsike pano woziva kutsvaka vamubereki vako chechavena ndisi mubereki wako wodii ndizvozvo simeri imwe nyaya ingorimo sisika tinotenda nenhingirikiri netopiki yenyaya makasimudza inisuwo takazokura kuti tichiudzwa kunzi panorayirwa mwana wamambo iwewo murandateerera saka netopiki yenyu iyi sisimeli magona chaizvo vanobata zvekubatisisa dzimba dzavo ngavabate ipapa nekuti iye zvinezvi tine madzitete edu mazuva ano nenyaya yekuti tine vana vakuda social media nemadzitete akakura achirayira mazira enyu nemazira edu zvasiyana vana tete vekudhara vaya vachiri
tikwanisa kuzoti vana vanhasi vave kunoona zvinhu zvavo pafoni. Saka kuvakadzi vese vari pano pagrupu paplatform vari kuteerera, gaizi Satani tinomudana tega dzimweni dzenguva mukati medzimba. Varume vedu vatinoomesera ava vana vevamwe vanhu vanohura asi kana vahura iwo uripo pamba pacho uchiri kuda murume wako ingoita zvaanoda. Endai munotiswa waiting period yenye 3 months murambura mberi kana pasinawo muchiona kuti zvinhu zvaoma zvashata izvi unodecide kuti ndoenda here kana ndogarirawo ndomupepa nechirwere chake zvavo kwauri, kwete kugara kuchiti kwanzi ndichakufikisa nekuti wakandihurira enda unohura ikoko. Kana munhu achienda kunohura ngaende kunohura iwo wapeka twako waenda, ndochokwadi. Because tikada munhu kuti peka twagarira pamurume ngaingomufikisa iwo uripo. Mazuva ano vanhu vari kuurayana zvisinei zvakutyisa. Yeah, true. Very true. And asinini hangu denda idzokera pahudiki. Denda idzokera pahudiki kola I was going to change a lot of things. Ndofunga zvataugwa nevamwe muconversation kuti walk away ndaitozokuita walk away chaiko. Dei ndakakura makore anayo. Ndaita walk away chaiyo. Kuti zvokumbocheuka. Andiwana. Pachandataura kuti makuridzigo acho akatisiyanei. Hapana hapo zvekuita. Yeah. Chokwadi sisi kana mushini uya usingashandika mumba unowanza hasha dzimwe dzokuti unoti mumba muna Satani asi kuti ihasha dzokuti mushini hausi. Iyo yagara zvayo mbolipop yakangonaka zvayo. Mbolipop yakangonaka zvayo mukati mebhodhi yomunhu nomukati nomukati meupenyu hwemunhu. Mbolipop yakangonaka because inoita kuti munhu afare. Makambona munhu akarohwa nepolipop kuti anomuka makuseni akamuka makuseni uchimba nziyo yekucheichiba imwana uchichaira wakasekerera nekuti wavata uchirikitwa nempolipop usiku. Handi mazvona unofuma ukasekerera unotohwa kuti ropa riri kumhanya hamwe zvazvinenge zvichingoita kudai so ukainyimwa polipop iyi 3 weeks 2 weeks vana nerafu mumba unongochigodira vana rafu nerafu unongochodira unongochikuita zvinhu zvisakana nebasa rose ndotonatoti ava mai vanotori nebitterness yaichaiyo. Handi mazvona saka iyo zvayo paupenyu mbolipop yakakosha hatidi kunyeperana yakakosha mbolipop. Ivo nani wadhiwa murikona vakatokoshera ivava mufunge vana Gilbert ivava inobvisa stress mbolipop. Unofuma usina kana stress makuseni uchimuka uchitoita Mwari makuri zuva rangu pauzumba uchitoipa wavata uchidi uchirikitwa nayo usiku. Mashoko angu ekupedzisira kuna Kola inguva yekuti kana achinge abva pano anogadzirisa zvinhu. Nhasi murume kana kuti murume haasati asvika vazhinji kumba varume vari munzira kubva kumabasa vari kuenda kudzimba ngaatosvika achitogadzirira kuti baba ndakatadza because uku ndokunonzi kutadza kusingaiti pasi nedenga kwaari kuitira murume wake. Ngasvikotaura kuti baba ndakatadza kuita nhaurirano mumba kutora mupanda kubva pamupanda 1 kusvika pamupanda 21 sisimeli munhu achinyatsorongeka kana achida murume wake. Asi kana asingachadi murume wake Kola kana uchiririmo mucomment section please pack your things and go. Zvauri kuita hazvichadi vana tete hazvichadi vana mbuya kana kuti vana sekuru zvakuda iwe nemwoyo wako kuti wochisarudza zvipi. Asi kana usina chekunotangira kumba uku kwawakabva kumashure please even vabereki vako vari kutotaura kuti munhu uri pamurume musi waunoita kana dambudziko chaiko murume wawakagara naye ndiye anosafa zvichibva kuvabereki vako iwewe yeti murume zvawakalinga hausi kumupa Kola. Please gadzisani yako uzive kuti wakavingei pamba wakabara vana kana kubara asi sadza rinodiwa. Ndofunga kana mama akapulana kuita kana kuti vana 4 kana 3 nemurume wako iyeye 9 months dzekupulana mwana dzakatopfuura wadeka wati wadeka cheche kari kuyamwa kane 3 months. Kola uri kudzosera upenyu hwako kumashure uri kudzosera upenyu hwavana vavaridzi kumashure. Make up your mind and make right decision. Sisimeli maita basi. Thank you very much. Nganitore andisena vekupesira tibve tabva pano. Hanzi nemamwe makola zari mucomment section sisimeli munenge munoifarira mbolipop. Iwe hauifariri mbolipop. Imi mukuti kwai ndinofarira mbolipop imamidi. Makagarira ikuvarume kukoko kana kuti kumba kwenyu zari riko ka. Haza kumba kwenyu koririko. Makagarira kana musingadi mbolipop kwa vakagara kuvarume kukoko. Imi varume vana mukomali wadi. Vakadzi muri kuvadi kana musingadi gambisto. Handi kugarira gambisto. Kurati rinodiwa nditi.
ina ungasi handidi zvokudaro handizoida zvokudaro asi kuti inini semunhu anohosta show ndinofanirwa kuita ndichiita zvinhu zvokuti ndini chikudzai chokwadi ndichiseka ndichikufadzai muchisekerera isusu muchifunga semafungiro enyama atoita ipapapa mafunga zvakanaka kuti ha Sisimeli vanenge vanoifarira because ndakuitarisai zvinhu zvamunoda kuona ini handiti maona hanzi ini ndotoda ndoida kutoishaya hangu mboli kutoishaya hangu mboli pop uyu iwai kwanzi ini mboli pop ndotoida kutoishaya ende chitosara chokwadi anoida mboli pop sasa takasiya ririko zvose zviriko chatakangovinga chete panapa ndiyo mboli pop ndiyo yatakangofambira chete nothing else. Hello auntie. Ewo Sisimeli. Maswera sei? Bonzi kana usinga taswera maswera sei wedu madiaries ese maswera sei. Nangokunzi kana usiri kuwana mboli pop unofanirwa kupeka uchienda zvinoindopeka ndichienda ukupika. Aiwa auntie mwana uyo yamwana mudiki handifungi kuti vari kureva mazera enyu imimi nokuti inogona kutoveri decision nemurume wenyu kana kuti murume wenyu ndiye asingasatofariri bonde because mava vanhu vakuru but mwana uyo yamwana mudiki animona ndosaka vanhu mwana uyo anofanira kunge atori kuma-30s kana kuma-20s kana kuma-30s early 30s ndosaka vanhu vari kumudara kuti at your age murume ukasaka zvozodii but imimi hamunogona kutongorara makadii makatongo vata henyu mose asi makafuratirana. Ndanyora comment section ndikati inini I always say it live kuti inini ndakapedzera kuita bonde 2015 and I've said kuti murume wangu diabetic saka I've adjusted according to iye but zvekuhura izvi hazvina age I can safely tell you hazvina age asi ivo right ndoda kubvunza imimi handiserina muri kupona nei murume wenyu is diabetic handiti zvinoda kuti haisichisiri active imi muri kupona nei hapana Sisimeli saka haimboti vu ichifuravura inini I always say for me to know kuti ndakuda kuenda kunguva yemadzimai ndopandinonzwa kuda chete mozodii kana manzwa kuda modii hapana kutongomudza momuudza sweetheart I feel like obva auya kutozviziva ouya ake moitaka aiwa hapa Sisimeli hapachisina chiri kuitika saka munongomudza kungoti azive chete kungoti zvamuri kuita zvamuri kuwa totongodiscussa kati I know is that time it's now coming the minute I start nguva yakuvakadzi that feeling asi pamunomumudza ipapa asi still mubhodhi zvinenge zvichingopfurapfura saka munozozvidzikamisa sei Sisimeli I no longer feel it unless ndiruda kuenda kunguva yevakadzi ka ndizvatiri kutaura izvozvo pamunenge maapadhuze nekuenda kunguva yevakadzi munotsvaka kufila kuida saka munozoiwanepi ndo mubvunzo wangu pauri ipapa Sisimeli I'll be honest with you. Yes, you want honestness. Hapana kwandinoiona I've never used it vibrator makambotaura zvishawa zviya I think I came back ndichishare palive kuti zvishawa zvinyi zvamaitaurei hapana Selina saka mangamaenda kunozama zveshawa ka mangamanozama zveshawa zvikatedza kufambirai ndaida kunzwawo zvishawa kana zvataurwa ndaida kunzwa but hazvina kundifambira saka to be honest believe it or not handiyuzi anything I've never used zvana vibrator I've never tried zvimwe zvandakanzwa zvokuti munhu anoti kwai ndiri kutraya nechiguru ndakazvinzwawo ipapa munotrayawo kana ndiselina kuti muzvigutsikana mava panguva yekuda kuenda kumazuva I've adjusted according to the situation iri mukati memba mangu but I think ininiwo zvaakuendawo nekukura futi iye akura ane condition yake inomutadzisa inini ndakuendawo ndichikura saka it's not something chekuti tingatofadzwe isusu kana takurara mubhedha ka chingatotinakidza isi iko kumatana nekusekenyedzana haiwe shazi mumba mangu inoitwa tinoitanana shazi wechishona chaiko nokuti since because mudhara wenyu ane shuga ake hasisiri sexually active munodi kunanzva like achinanzva zvake achingotambisawo zvimasheve achingokunanzvai muchingodaro zvenyu
I don't like zvakunanzvai. Sisi Mary, do you know Sisi Mary? Pazvadzidza padiaries ndosanga ndichiti continuously ndadzidza zvakawanda. Zvakunanzvai izvi ndatsinga padiaries. Saka murungu musasati achembera mamusingananzviwi. Even previous marriage hautarisina zvekunanzva. Aiwa previous marriage ndogona kuzvihwisisa ko murungu uyu. Zvekunanzva Sisi Mary ina ndambobvira ndakananzva. Ini iye tiri active aiwa. Tiri ndambobvira takaita zvekunanzvana. Kwengowe kukisana nekubatana nezvigunu kusvikira munhu asvika muchizoita nyaya dzenyu. Zvataita izvo. Saka kana aimboshandisa chigumu achikubaya ine chigumu svika maita ngaamboshandisa chigumu chakanti chigumu achigware. Nechiguru zviri nani kuregedzwa kaSisi Mary. Asi makambozviita zvaitonakidza panguva yacho. Zvainakidza panguva ipapo because waiziva kuti chiguru chichibuda mukoma vari kupindawo. Right. Zvainakidza at that time. But not unakidzwa nechiguru and then your proper doesn't follow. What's the use of doing that? But Anselina, nai comment section inu vanhu vari kuna na China Dubai ndokumbira mutengere Anselina chi by vibrate chiraba chiya vatengere chi vibrator please ndokumbira ndochibhadhara inini vatengere chi vibrate. Sisi Mary address yangu munoiona yekuti we hazvo kana njira zvisvike zvosvika ndondowari kana chisvike chosvika chinouya. Aiwa Anselina chivibrator chitorei Anselina vibrator china kana mboshata chichero mukatomuudza angu kuti ndakatenga ichi ndakatumirwa ichi novanin'ina wangu unotofara because unotoziva kuti hapana chinhu chocho chirabha animaona. No, Sisi Mary, it's not about him. It's about me. Hanzi naidha marenji chakutengerai muzongotipa size chete kuti size yacho yakamira sei just because inzwai kanti inini maitira zviri kuita Yidza akuda kutsvaga kuzvitengera iye. aiwa yidza ane murume Zvinezirei Sisi Mary kuita murume ndokunoziva kuti hauchandisa here chivibrator. Hey. But chivibrator nda kuti muchitengerwe anti nokuti munoziva mira ndikudzei munoziva kuti mave nenguva yes you adjusted kune situation yemba menyu nekuti murume akurawo plus condition iri paari haichamubvumidzi kuti adi aite zvese hachinawo interest nazvo hanimona but imimi handimuchiri munhu anotemwa ropa rinobva munoziva kuti mukabva munogona kungororwa futi nomwe munhu munokura ndakambokudza nyaya yambuya kuti kwedu vaya vakarogwa ne68 vaya ndogara ndisikana vachitoabvunza ndizati ndemusika vachitoabvunza kuti saka muri kuitwa here gogojo vachitaura kuti zvisingatoiti hanimona vanenge vachingoseka neni chingo chara nyaya dzotichidaro lokuchechi kwedu. Mauya nenyaya yakanaka Sisi. Imbomirai ndipedze handiseni imbomirai munoona mukafamba murodhumu mukabatwa chibharo nemunhu repistika imi ndipo pamunozobatirira ipapo because munenge makunyatsa feeling iri rinotaka kudzoka munotobatirira kuti imbomira kupedza imbohande imbokakacha because makore awandisa muchingovharidzira asi mukaita rabha yenyu yamunopota muchizvibatsira nayo chero mukaiviga pamunoviga angu davamboclean mba handi mazvona chero mukasavaudza handimaona chero munotogona kutonoripota repu kuti ndarepiwa but kana makadai mukarepiwa chokwadi handinokudzai munotobatirira kutonakigwa chaizvo nemunhu werepu musachapuwa irabha nahaidha. Sisi Mary, if you look at my journey kubvira pandakafirwa ndikauya kunoko ndakagara for a very long time. For a very long time ndiri muno muUK ndichiconcentrate on kushanda ndaishanda zviri very abnormal zviya and sex was not it was a no-go area for me. Saka makore ndakatogarisa stereki ndisitorina ndisingause zvamavibrator izvi chinhu chisina kana kutombobvira chakapinda mubrain mangu was the longest than I've ever stayed with Mudaro. It was the longest. Saka that is why I'm adjusting. But however, having said that, zvamataura izvi kuti kuri kunzi Mudara hamusisina, God forbid, pane chaitika ndazowana munhu
I am not saying I am ruling it out. Yeah. But at the moment, I've just merely adjusted to the situation. Yes, kuitika mbamangu. Ndozvandiri kutaura. Saka inchani kuda kuti idha kana atenga chinhu chake ichi achandichamudza kukuchiisa kuchisvike kwamuri. Asi chinhu chitoitira kuti pamunenge moda kuenda period paya pamunenge movaviwa paya moshandisa icho chiya. Sisimele. Idza nganditumire iri mari yakona. Aiwa hachu mari hamutumigwi mari. Munotumigwa icho chaicho chakarepiwa. Munotumigwa chakarepiwa icho chaiko chaiko. Watengere chemagetsi idha. Utenge chemagetsi chinotamba choga. Chemagetsi chinotambira choga chekuti ichocho ndochafa kuvatengera. Chekuti vanenge vachingotamba choga chemagetsi. Usavatengera chekubaya baya ndona zvakasiyana siyana zvinomboposta kwazuva zvakasiyana siyana. Utenge chinotamba tamba choga sechacho nomboposta panapa chinotamba tamba chidai chiya uvatengere ichocho. Asi utenge chakati rebei. Utenge chakati chero chikareba kudai so. So. Ngati pangu mari yangu ndira kuisisa solar giza kumba kwangu kuti kana ndaenda muchina ndichatogeza mvura inotonhora. But at the moment ndipedzisa hangu at the moment I haven't had it since 2015. I said I only have my feelings kana ndakutanga ndo sign yangu yekuti ndakuda kuenda nguva yevakadzi ndinozvifila. Ndine feelings ndati ndinozvifila. But however in the event yekuti pane chaitika ona Gilbert, in the event yekuti I find someone who is active, I'll go along with the flow. Zvinenge zvichiitika ipapo yekuva active. Zvino munenge muchagona here andi from 2015 iko zvino 6 years zvose 2021 munenge muchazogona here chereke kutambirira chaiko handi mangojaira ngoti bweshe mototaka kutodzidzira futi kuti one Sisimeli ndinodzidzira sekudzidzira kunoita mwana achangozvarwa kugara nekukambaira unotodzidzirawo even kupinda marriage wa 60 something ikokoka unotodzidzira munhu wauinaye saka chese chinotogona kudzidzirika. But hai imimi vari kuita mujolo itai stereki saka pane mubvunzo wauya kwai muda chakakura here kana chiteshi mazviyaizvinigisi kwai chotenga here chikopu kana chitete ngati ndiye adaro here ndiye adaro asitenga chikopu kana chitete uraiti kana atenga kachirega ichibvunze Sabina kana watenga uchitumira kuna Sabina uko pamanga muchida Sabina munin'ina wangu. Sabina hatombochidi chinhu ichi. Sabina unotava zvinoku une varungu hobho vanenge vachingova navo kuEngland uko. Hamunamboona imwe live yatakatigwa naSabina here? Ndaive ndiripo palive hamunamboiona. Ndakangobva ndakanambokombenda ndakangobva chinyararire. Ane umwe murungu so murungu uyu ndiye akatanga achizvitambira ake achibvisa bhurugwa achiri Sabina achikuzirira kuti take it off. Murungu akatanga kubvisa bhurugwa achikuzirigwa akapesera nzibvisa pendi murungu haana kuzobvisa pendi akaramba andika. Sabina akaona kuti ndifukada zvazvakwidzawo zvebhodhi yaSabina achiona murungu ucharembera chiri mupendi mweya kuda zvaka zvakwidzawo arembera tikaona Sabina kumu makumbo pamusoro pesofa kumu bhurugwa uyo ndafukuti nai mwari wangu Jesu we ndakambofuratsa ndikadema zvauya zvototanga. Saka Sabina havashai varungu vazere uko vanenge vachingoita zvanoita navo. Handifungi kuti chiunochida unotoda iyo chaiyo haadi cherabha. Vanhu vamwari ndakura ndakunyira kuma-60 ikoko ndakuzonosvika pa-60 manje saka kukura ndakura asi handizi virgin but given the chance yekuti kuri kunzi ndawana munhu out kana kuri kunzi marriage yangu hapasisina I will adjust according kuri kunzi ndawana munhu but at the moment I'm just going along with what is there and honestly speaking I'm a happy woman. Hanzi nasisi vangu vari mucomment section vari ku60 koko kuonayo. Hanzi we are now virgins handiselina. Hanzi matove mavigins iwe naivo zvese ivo vakashakirwa nemurume saka she's no longer havachino interest nazvo. Hanzi tave mavigins unoshaya interest wasvika
certain age but kuri kunzi vaona murume shamwari yangu iyi iri kutaura ka vanotongo adjusta accordingly but at the moment because havana vanongo adjustawo antiselina vane murume mumba but hapana chiri kuitika companionship chete. I'm happy with that. I'm even more happier than vacho vari mucomment section vari kuchomera mubolipop asi kumwe kusaiti kwemarriage kuchinetsa zvokuti so hey zvinoshata kumwe zvichinaka kumwe zvichishata kumwe but life goes on but for now I'm happy the way I am. Wow, thank you. Andisela chirega nditirelease vanhu vaende kunobika. Imimi masarigwa neshi ne 1 hour kwenyu sasa gwa ne 1 hour kunoku imimi 2 hours kwenyu anditi ndigaiti itindi atidi kuimisa live yekuimport ai. All right Andisela. Dollar goes on for those that can jolo. For those of us that can't, it can't. All right, thank you very much. Thank you. Right. Antiva ningirira vapedza guys, saka tosangana pa party 2 party 3 mangwana naika party 3 tomorrow chirege itinde kunobika tidzoke ku live ya Andiselina. Guys, thank you so much. Tatandara ndikataseka ndo nyaya dzechikuru dzatinotaura idzi dzinonakidza idzi dzechikuru dzinonakidza dzekuti vanhu vatukani hapana negativity hapana teti chingo discuss tichitaura zviri kuitika mukati meupenyu hwedu tichinakirwa takadaro. Saka tobatsana time guys, bless you. Iri ekuimpota varume kubva ku your birth date, I'll tell you, Alwad, I'll tell you. I know you want to do something for you, I'll tell you. Right, Sabina, ndichakupa ma contact ya Lorraine and then utaura naye. Right guys, tobatsana na 7 naika. Goodbye.